guys. Hello guys. Hello guys. Hello. Hi Edesi, how are you? Hi Beverly, really say. Messi, really say, how are you, Messi? Monica, really say, and the prophet is watching with us. Which prophet? Which prophet now? Nelia, which prophet? The happy prophet. Yes, Ellen, yes, Sibongile, yes, Tando, Petronella, how are you? Amanda, she say, Monica Maunga, how are you? Wadzana, she say, Benita, she say, hey, Dale, D, how are you guys? Hands Nagamira Mafuta. That will be gallery that way. Can't smell masita. When you go nyora ukuthi wakutotisa kusichogara tiri masuspense. The prophet aniko achaji na tivati. Welcome. The prophet an. Hi Cassandra, hi Eliza, Kusena, how are you? Martha Panache, how are you? The prophet aniko tiwa gamchire ne mfaro mkuru. Jessica, she say the prophet had hi daddy Namtla, how are you? My Matilda, she say him. Pane munhu wamwari wandaona pamusoro apo prophet vanozindwa ndi prophet anigara ndozita ravo ndiri kangamwe vanzi prophet aniko ndavakangana vakangamwa vanzi prophet ani makukutu ya ndiwo prophet makukutu ya see you, how are you prophet, welcome. How are you, prophet obvious? Ndakuona, I see you up there. Dukuona ipamsora hapo prophet obvious. I see you up there. How are you? Ewa prophet, pana pa musawiye yumchingo ginyarara. Pana pa muno sununguka kutaura. Sununguka ikupombonoka mchinyora. Pana zvinyazi. Hapana zvinyazi pano. Ni platform yevanhu vari machuwa so. Saka sununguka izvenyu. Right. Yay guys, timbutaura. Pane game and not timbutamba guys. Sada taura nyema hot flashes. Regai tango taura nyema hot flashes. Yes Michelle. Tikataura nyema hot flashes ka. Tozo taura nyaye yandiri kuda kuti titei. Toda kuti titambe nyaye, toda kuti titambe game. Anditika toda kuti timbutamba game nasi. Sa game iri kana takuritamba guys rinofamba so. Anditi iwewe neumwe munhu yesimagi mukudanana nemunhu 1 handitika iwewe na Primrose mukudanana nemunhu 1 ene munototukana kuseri munozviziva zvokutukana hazvibetseri guys yesi wendi zvokutukana kuseri hazvibetseri muchitukana toda kuti nhasi muuye tinyatsonzwisa nyaya yenyu kuti muri kugwira munhu zvatofamba sei pamunotukana kuseri papa muri kutukanirana iwewe unongofona vhotera kuti ningi nezita rake ningi ndokumbirwa kuti usana nemunhu wangu anditika ningi kana aripo mubva mauya mesi atindona notukana andika moya mesi tonyatsokuona kuti toda kuti tinyatsotaza varume vati ndo vari wrong imimi vakadzi mungutambisa kutora muchingotirimbira muchingogwa animaona vanhu vari wrong varume ani muri kunzwa Alice kubva kune 3 days hakusi kuita kune 3 days kusiri kuita kune 3 days hakusi kutoita kana unongonzwa iwe hakusi kuita animaona saka iwewe unoziva munhu ari anodana nemumwe munhu wako na peseni wako kune munhu adana na peseni wako waunotoziva kuti ndingadana na peseni wangu nhasi idhei rachona unotoya panotaura kuti ningi andikadana nemunhu wangu todedzawo ningi imi toda kuti muzive chokwadi pamwe imi mutonesana henyu kana kuti mukutongofungirana uroika hapana kana chi yesi kani Beatrice Mazvidza hapana munhu anengatori wrong ane wrong ndiye murume
kwanzi mwana wavo chani pari nicho chacho ndakapfeka zvinongada chinhu chakapfekwa here nai mwana wamambo chinhu chakambopfekwa hanimona saka guys igame hatisi kudana nodini vanozonyatso kudhipisirana tiri kuti mudhipisirana then kana mukatukana kana mukataura handika tozodini guys ini ndozofonera boyfriend yenyu iyoyi murume ucho kana kuti murume wako tochimufonera pano nhasi guys vanhu ngavanyadziswe tochimubvunza kuti uri kumbozama kuita sei hanimona aone kuti imimi muri two handika matowirirana matogadzisana benzi risare kumurume uyu murume ndiye benzi ubenzi ngausare kumurume kwai kunye kufonera vanhu venyu ndinozofonera munhu wenyu ka ndinozofonera munhu wenyu manje ndakutaura tinai hanzvadzi pana ndina ningi panapa imi muri kumbonyatsodani because mudani navo vese vari two. What are your intentions? Mukuzamuzama kuda kuita sei nevanhu two because muri kurwisanisa vakadzi. What is your intention? Tofanwa kuti tiexpose varume ava guys, tofanwa kuti tiexpose varume ava because imimi muri kugwa vakadzi kudzorana mawigi kufukurana hembe kudini muchigwira chi exactly ndio kana nyaya yakasalimi ipapo muchigwira munhu muchinetserana namunhu muchitukana munhu handiti saka sutura kuti tigadzise murume asi timi munombouya henyu mumbonongedzana muri two kuti ndiningi handitika ati hamuuye palife musauye henyu palife hanzi pano chashaya watipa vhale vacho chiko chavanombopiwa unotamba nevarume kuzimiwe vanomboziva chinoivhale chii vanombozviziva vanganikowo aiwa zvedu vhale iwe sokatitarisira kuti vhale tani uchavigirwa chiiwe wakatarisira uchavigirwe varume kuzimbabwe vambori romantic zvokuti vanotoziva vakawanda kuti kune chinhu chinonzi vhale unongonzi krismas emahure vhale yekuita sei magara mamuchimbopuwa here naye Olivia mapresents acho mamuchimbopuwa here my question mamuchimbopuwa kungochemawo nevamwe vachingodzi vhale nemwe muchingoti vhale asi muchokwadi muzati hakuna chamunopuwa kana chokoreti chaiyo lunch baiya hauipuwi kwadi tatenyemisa vhale nai ndambopfudza guys vanhu vangani vanombopuwa mavhale apa vanhu vangani vanombopuwa mavhale chinda kushifchivata uzomuka uzoona lichiletewa kubasa munomboipuwa vhale vhale chaiyo murume kuzova kuti wabude chekuti kwari kandinotengera mukadzi valentine present ndikuendese kulunch inenge tori friday iye ndiye anotoenda kumafaro friday odzoka nemandi musi wevhale pane kuti akuindise iwe wakutore iwe uende kumarwa uende kulunch uko iye ndiye anotobuda uenda kubhawa kwari wani imi vakadzi mumba vhale nditoendeswa kunana mainini kumasimola uko ndo uri kutoendeswa vhale nokuti vanodhimanda imimi muchingoti valentine yekuita seko musingadhimandi hakuna kwamunoinda hakumutoenda inongori zita rekuti vhale guys ngatitaure chokwadi hesi febi hakuna zita rekuti vhale rinongori zita hamuna kwamunoenda imi hamuna kwamunoenda imi ukadoya ukabatirwa chokoleti chako kitiketi ya unenge watogonegwa maime mwana kitiketi ya kwanzi last time chatinotumenodhise handisi kuti vese anamboti vese tanya anamboti vese but chandoziva majority yevarume vekuzimbabwe zvevhale hakuna guys kanga mwaite titori palife tose pano vhale vhale taitiri palife tese musi wefriday friday ndiri niko kusura mangwani kwanzi right memory saka munhu ane munhu wake guys oda tinifonere chiuya kuseri asati yauya here ndakamuudza kuti atumira akati akutumira febi right saka vane vanhu vanoda tindifonere guys chiuyai kuseri nemanhamba chiuyai kuseri nemanhamba chiuyai kuseri kana kuti unondifonera ndo handikuisi palive ndombokata ndombomuta vanhu wondipa information andika then ndochizofona handiti saka vari kuda kundipa mazita evanhu nenhingirikiri nemafoni number chibvai matouya kuseri right now chibvai mauya kuseri mundipe information right now tiwane kufamba nenyaya chiuyai tione hai simba zviri sei
Chiwe kuseri guys, chiwe mato ya kuseri mundipe information titongo chiona kuti chachibvondora. Chitongo ya kuseri. Itokurumiza emva mau ya ku WhatsApp uko. Mundipe information. Kwa ndite kwa dipe salimu sandatiwe kuti makadzi kudiko pavhale guys. Mazimai Belinda munona soka. Muzvo munongo ya mchida ngutaura osoka papa show yatoda kuita ka azvubudiso. Munazama kutifarisira show iri askana. Chiko. Hesi Queen, how are you? Chico, thank you, mwana wa mambo. Thank you. Nigirikiri guys, number ndapina. Number ndapina hapo. Chiuya mundipe number zevanhu venyu dzema girlfriends yenyu kwete girlfriend dzema girlfriends adanana nevarume venyu. Ndivafonere nasi ma girlfriends aya. Tipe ira girlfriends zevarume venyu nasi timbobvunza kuti intention yakaroda kudini murume wako. Ere kana kuti mukudanana nemunhu 2 nemunhu 1 muri 2 ndimubvunza kuti auti munhu andanana nemumwe munhu here. Uda kuzama kuti asei. We are on. Hi, memory. How are you, Glaze? We are on. Guys, for now, we are information to on. We are information. Tichimirira edu information ka. Tai botara ni sote tara ninya yema hot flashes guys. Indakangonyora chima hot flashes guys amusikumaziva. Inini guys dasina munhu akanga kambondudza. Ndengoona chotara chima hot flashes. Ndasingatambozvizivi guys kuti chiko chichikuitika. Hanimona chiko zvomo famba chitika nema hot flashes. Saka of last month yo ndingo wakutsva. Ndikawakutsva. Ndo wakachando. Ndo wakutsva. Ndo wakachando. Ndo wakutsva. Tikati ko chiko chikuitika. Tikati asi ndogwara. Ko chikuitika mai mwana. Saka makumba angu aitaka kuvavirira so. Makumba angu aitaka kuvavirira. Imimi mchivha mazviteerera guys. Vaimateerera apa vaibvunza ma flashes team. Ndobva makumba angu aitaka kuvavirira so. Saka zvandaita. Ndaibva ndaenda ku uyu ndobva ndati kuni uyai mundi massage makumba angu. Vachimassage makumbo pasi pepa vachimassage makumbo kuenda kuziva. Hanimona. Saka ndaizotikana ndavata usiku guys. Pa ndavata usiku. Ndiye futi. Ndiye. Shakira anongotenga zvinhu zvavo zvana Amazon ava. Ini ndokusumudzirwa kugamuchira pasoro dzavanhu. Zvakaoma. Right. Ini ndikati ko zviri kumbonyatsa kufamba sei ko zvinhu zvimai mwana. Ndakuziva. Indazogugula. Ndikuti chichikuitika ndakugula. Saka ukanogugula ka inotanga kuburitsira kuti maybe unogona kunge une liver problem. Kana kuti chi animaona ndavhunduka kati liver problem. Inini ndiri munhu ari active zvekudaro ende ndakabva kwadokta kwacho kuno kwaGP unongwe ndakamahara. Ndakabva kwaGP musuno ndikaitwa matesti ese kubva kumapap smear, HIV test and what not ndaenda kwadokta kokoko. Handimaona zvese marizatsi angu akatobuda. Saka chigwere icho asi chevanenge vakachimisa. Ndada kunetsekana paya manje ndatove nestress guys. Ndatove nestress ndikati manje muna makidneys. Asi ndipo panozonzi munaita makidney failure. Ndave nestress guys. Ndave nestress ndikati zvakaoma chiko. Ndobva ndafondera mumwe munhu pano padiaries ndikati asikana ini ndofunga ka ameno kwai asi ndabva kunogugula ndiri kungowakutsva usiku ndikavata kudai so. Munoziva kuti nechando chiri kunogaisa chaka ndikavata kudai so. Ndaifukura kudai kufugura kudai so ndotowata nechando chiri kunochechera. Hanimona. Saka vanhu vese vanga vatovewo worried muno mumba. Hanimona. Baba veku vangu vanenge vachizviziva kuti vandiudze kuti hot flashes yangoti kuda mheno toaifilei ameno. Ndetowata pamusoro nechando chicho vachitaura kuti imi maiti sisi mari on vanhu vakafuga haikona ini ndenge ndiri pamusoro paya ndikangovata pamusoro kana kuti 5 minutes ndikahwa chando chikandi iwe Kim ndikachika ndirova chando checha ndodzokera machira handimashona ndo vata futi ndobuda futi indakoziva. Saka chirega ndimutsanangurira imi kune vechidiki vasati vakuziva ma hot flashes tatenda akafanana neperiod. Handiti mukadzi usanoenda kumaperiod. Saka pane stage yekuti unosvika yekuti unoita ma hot flashes mukadzi wese but ndakanzwa kuti kwaine varume vanoita ma hot flashes. I don't know how far true it is. Kwanzi nevarume.
saka isusu anongati nemazi redu kwa inenge iri pre kwa inonzi inenge iri pre-menopause yaye kuti wakugadzirira kuenda uchi kuma-menopause. Saka unotanga uchita izvozvo hameno kuti kufo makore kusvika hameno kuti zvinozopera here kana kuti chi I don't know. Handimaona kuti zvinozogo paunotanga kuti menopause achona pamwe zvinopera I don't know. Handimaona saka ndazotaura nemunhu yaye ndamubvunza kati ini ndo zvandiri kunzwa ndobva munhu yaye totanga kudhuka nekuseka pano zvikanzi ndo anonzi ma-hot flashes. Ma-hot flashes zvikanzi pre-menopause. Handika muchiri kugeza here ndikati togeza totogeza chaiko chaiko but inozati unenge usinambozvitarisa guys. Unenge usinambozvitarisa kuti pre-menopause yachonaka kuti paunotanga pre-menopause ka zvinotosiyana like ne-normal period yako zvinotosiyana like zvinenge zvashoma but zvinoti hautarisi unenge uchingoti pamwewo hanimona ndobva ndibvunza kuti andambozviongorora ndakazviongorora mwedzi unoshu. Hanimona pakati ndakandimotarisa mozonyatsokuona ndipo ndakazoetsesa kuti but zvatosiyana zvakatosiyana zvechokwadi akati ndo inonzi ma-hot flashes. Hanimona saka munenge muchinzwa kudai muchidai ndobva rondedzera exactly ma-symptoms andinenge ndinawo. Saka ma-hot flashes imimi vasikana vese vechidiki imimi vese vechidiki vakadzi vechidiki vasati vakuziva muchatosvika pama-hot flashes iwayo garai makagadzirira kuti hot flashes inotouya asi zvinogwadza sezvinongoitawo period asi vamene kuti tinoda tozongojairawo wati period yakangotanga tichitanga papaya zvaigwadza asi takazongojaira kuti munhu anongoenda kuperiod kwake every month. Saka ndo zvakafanana ne-hot flashes idzodzidzi. Handimaona unotongofunga kuti unofanira kutongojaira kuti hot flashes iriko. Ini guys ndakazoona mamwe mapirisi ndo andakazotenga ndakabva ndaenda kuboots kuya kuboots pharmacy kanotaura ndinokumbirawo mapirisi ema-hot flashes ndobva ndapiwa mapirisi erediso. Handimaona ndo andiri kutonwa iwayo ndokuonawo wani usiku ndakorara kudai so but ndotowati zvave nani isina ubeta guys inoita kunge munhu asina kukwana vasikana munoziva kuti nechando chiri kunochika zvazvinongoita zvinongoti vhu kupisa so unongonza like from nowhere kungoti vhu nekutosweta ka1 kunongo wakazihiti rinongo yaka1 kungoti vhu nekutobuda sweat ipapo kunotonhorepo kunozonodai so watasweta but time iyoyo yazvinobuda izvozvo guys well blaking kwa okay kwa kune page rikaitigotoenda kupage kwa kune page rakanzi menopause wow black rikatigotoritevera tione rikatigotoritevera tione menopause wow black. Antimaona anzanonzi mapirisi anonzi chiko mina ndigonotora antiasesera chona but arimo erediso ariko but nditowa zvatove naniko zvinezvi iko zvatove nani guys hauvati nongosingasavati guys uchinzwa hamene zvazvinenge zvichita but izvozvo zvokuvaviwa makumbo zvakabva zvapera. Hanzi pano ingozi chaiyo January to December windows open 24/7 manheru econ ndinofunga 100%. Ndakazoudzwa nemumwe munhu kwanzi ndinonyorovedza machira. Hanzi ndinonyorovedza machira zvokunyorovedza machira zvokutoti kunyorovedza mashitsi chaiko chaiko. Saka I think zvinosiyana ne hanzi na Phoebe ini face yakatsva ati muri kuona uFibi ari kuti face yangu yakatsva nema-hot flashes that means zvinopisa uyu kumeso futi andi zvodependa mai nema-hormones anenge achichinja ndichatasasara kuti anonzi kudii mina ngotasasara chona andimaona. Saka guys ka ndinoti mugari vakagadzirira especially manheri wayo mugari vakagadzirira guys kuti muzive kuti zvinonzi ma-hot flashes ka chichauya nechiko kwai varume vanozviita I don't know if it's true asi kwanzi varume vanodiniwo vanoita ma-hot flashes aya handimaona. Saka inonzi menopause kune vadiki vasingazivi vasingachembera menopause pamukadzi wese panosvika yekuti hanzi I'm going through it, I'll be 40 in April. Pisi mandu vamwe vanototanga ne30 pane mumwe akatonditi nezuro akauya kati ndakatozvamuta ndakatanga kutozvinzwa ne36. Saka I think zvinosiyana and vana vanotaura nezvazvo ukuzani vachida zvinonyanya saka ini ndototi zvitaure nhasi handimaona because vana muri kutaura nezvazvo zvema-hot flashes nezvemenopause. Mukadzi wese unosvika pakuenda kumenopause hazvinyadzisi menopause hani muri kunzwa hainyadzi haungaende kuperiod chero wave mbuya vane 78 years unosvika pakuenda ku anzi welcome to agreeing process. Sometimes look at your family history, it will help you plan and understand how yours might come. It comes in different symptoms. Thank you because mwana akanifonera nezuro akati ane 36 akutotanga kutozvinzwa kudhara hanimona ava vakoma kuti vane 50 avasati vadi vasvika. Saka zvinosiyana. Menopause mukadzi uchasvika pakuti period ichaguma menopause
saka ndezvakaida kutaura Florence menopause iyi zvataugona my sister kuti zvinodependa nefamily hamene nekumusana wamai vako pachishona tinoti musana wamai handika nemusana wamai vako uya kuti ndakaenda menopause at 35 saka 35 vanongo chiri kuzvinzwa paya chiri kuzvinzwa hai ndizodii unogona kuenda kumenopause unenge usingasaende kuperiod hakusina period chinenge yakuendeka saka kana uchida mwana ugara kuita mwana wako papo because unenge usingasakwanisi kuita mwana kana waenda kumenopause animona saka ndokune kuguma kweblood kunove kwatakutarisirawo isu kuti ndoko tochiinda animona ndoko tochiinda nokuti iyi yatatotanga kai yekutsva iyi voti flashes ndo premenopause yacho andika kugadzirira kuti tichirega kuzoenda animona saka anzinina m36 ndataka kunzwa last year kutoba Karen zvinosiyana sure vamwe vanotanga saka you don't know paunotanga bvunze kana mai vako vari vapenyu vabvunze vamwe vanotanga as early as 35 years imagine 35 years watoenda kumenopause saka kune vaya vari pane ma2004 kuti menopause ndeyechembere chete ndatiregai ndikuudzei unogona kuenda kumenopause even iwe une 24 you can go kumenopause ne24 dzako idzodzo unokwanisa kuenda kumenopause tichita kuti tiwe ukamutuma chembere chomambuya because mambuya ndo amunoziva kuti ndo anenge asingaende anenge asingaende kunhikiri kumenopause but muzive kuti nevadiki right now vanoenda kumenopause zvinenge zvanotanga saka kwanza amene vachida kuzozvarako after 35 waenda kumenopause moita zvo zvokunofrisisa mazai izvo zviya zvekusouth Africa zvokuti munoenda kunofrisisa mazai enyu togwa sezvakaita zvikuita pascandal zviya zvikuitwa paskandal nana mudhala zviya munofrisisa mazai enyu mozotora mazai achiinstati wachi muzvinhu zvenyu animona saka pamunenge muchitukawo namai guru muchiti zimbuya rakaenda kumenopause zvinotoshamisa nekusetsa kana mutaura zvinhu zvakadaro nokuti newo uri kuindawo kumenopause uchangotoinda kumenopause uri murodhi yekuinda kumenopause ende unogona kutoinda even next month kumenopause ikoko nokuti menopause haina kuti chembere unongoenda anytime any minute animona saka inogona kusimba inini ndofunga ndosaka ndakanda kuita weight iya guys muri kuziva weight enendaita masure paya muri kuziva weight enendaita masure ndakazoti guys regaindi ini chiti chikafu chekuno paya weight iya ya guys ndandatoitaka yakaitori yepremenopause iya ini nekusaziva ndikati chikafu animona nekusaziva ndikati chikafu ndandisingatozivi ini guys ndandoti chikafu chikafu chekuno yakaitori premenopause body iyo iya weight because ukazonoverenga wakunyazoziva unotoita inozichi unoita weight gain animona unotogaina weight muviri body paya chikuti food yekuna haiti food yadi zvai food yadi hapana izvo ndiyo zvayo premenopause yaya itosvika ichitotokudza kuti ndaapadhuze kuuya antimaona saka ndo menopause kune vaibvunza nezvinoti chinonzi mahot flashes chi yanditika right handei kunyaya yedu handei kunyaya yedu guys chifona izvi mundipe manamba kumakatomira period iri asi ndamira madzimai handisati saka kwanzi zvinenge zvichigadzirira kuti paunomira handiwana handisati hangu asi zvinenge zvatosiyana kwanzi ndakatombomisa mushonga yechiperiod at 35 uya ne35 akaenda kuperiod ne35 akatopiwa mushonga yechibhoyi kuti amwe agone kuenda kuperiod but zvakatoramba zvaraika isati yauya chito zvarai izvo zviso kwai but my mom achiri kuenda period aiwa 47 aiwa tinoenda isu toenda tikuenda tinoenda zvinodipenda pila zvinodipenda nemusana handiti zvakafanana nevana venyu umwe anofamba umwe anotanga kutofamba pa8 months chaiko 9 months mwana nimwe anotanga kutofamba umwe anotanga kufamba pa2 years chaiko zvongodipenda animaona also the heart palpitations maybe zvimwe ndinongososatarisi kwanzi menopause weight is not easy to shake off too but inoshekeka hayo off ka but saka inini zvenyu ndiyo ka obviously yanda tishekekei sina kuti zvinoita kwai bonde racho ndinge chinaka here ndailara saka bonde ragara rinonakiswa neropa here ndailara bonde rinonakiswa neropa here hanzi bonde rinongonakiswa nechinhu hanzi chinongori chinhu
chinhu chinongo chini chocho chacho chinenge chichakadigwa shuga chinenge chichingonaka handi ndicho saka zvembo saka zvembone zvinokwana papi pamenopause kana kuti hot flashes hanzi nini I started menopause at 21 zveshuwa here 21 wakakurumidzisa 21 no that was too pamwe nezvokuro iwawo guys pindireyo mwana uyo kwanzi zvinenge zvichanaka here bondera kwai bondera rinenge richanaka here bondera rinongozvifaira ko rinotadza nei mutaridza 35 ko yakaenda ne21 uyu iwo hauzivi kuti iwo hausati wambova uchinzwa machemberi chachewa ndo vanoyesotofaya hausati wambochinzwa uchinzi vakadzi vechikuru ndo vanoyesotofaya che kwanzi taura chirungu chagaisi chinonzi chii kasati yekubackground iwashing machine kuti wacha dima totogara ndikakuita off notokwacha mabedhingi yangu saka chiri kuwacha mablankets majuvets imo naimi guys chirungu chendipei chinonzi kudii the juicer chinonzi kudii guys taurai chirungu chiya mani chinonzi chiko guys ewa 21 zvinoyera 21 kune urutoroiwa cheko washing machine man guys chiko guys chinonzi taurai chirungu chiya mani chinonzi chiko guys taurai chirungu mani joy chirungu chiya chinonzi kudii the finer the winer the finer the edge kudiko toraitiwe chirungu chiya guys ndiripindire mwana uyu ari kuti kwaido ndiro chinenge richanaka here imi vana chidiki munodakirana nemadzimai makuru munodakirana nemadzimai makuru aya dzikamaimi hamusati makuziva chete dzikamai kuti hlo maita sezveni hameno chirungu chacho kana chazouya chechipinda apa chekuti kana doro rinenge rakanyatsa kuibva so rinonyatsa kunaka ya doro rakaibva zviri chirungu chacho chinotaugwa so handichanyatsa kuchiziva kuti chinonzi kudi asi chirungu zvacho zviripo so chirungu zviripo right tifondai zvenarasikana tifonere vanhu venyu here chifondai katifonere vanhu venyu chitipai zvenamba kuita sekunonzi muri kudanana nevanhu muri moga sikana imonyatsozviziva kuti hamusi 1 pamunhu hamubhori 1 pamunhu guys motozviziva kuti mutori 2 pamunhu wenyu kana 3 motozviziva asi munoda kungozama kuti mukuita seko guys chifonai right mutiudze nyaya dzenyu right hamudi kuti tiite game matya chitangai chiuya mutiudzai nyaya dzenyu chichikuitika chitiuya mutiudze nyaya dzenyu guys musikana uya musikana wekurwara uya uyu ana mai vake vanorwara njere nanasisa vanorwara njere uya akwira pane kumwe kwatakangohwawo andakudzai ndikati Edith akazotihesiteta kuti atipe namba dzababa vake saka tanga tongotsvakawo ndobva paita mumwe munhu akauya kuseri achindiudza nyaya yake angasari kuti uye palife aingondiudzawo nyaya yake saka mukutaura kwake nyaya achindiudza ndobva ndanotisa masimilarities nenyaya yemwana uya ndobva ndati iwe paungochoredzera nyako pane zvawataura zvakati chii chakazoitika ipapo ndobva ti no takazorapwa nawamwe mbuya ndikati kupi haasi kuziva ka ndobva nditodedzera kuti kuzvishavane ndimbuya vanogara kumareserva kwaava toiti zvefoni havana zvemawhatsapp nechivanitori nefoni kambudzi ndobva ndandinokumbirawo namba ndobva tipa namba handina tombomudza ndobva tipa namba because ndakapika masimilarities enyaya yake yaindiudza nenyaya yemusikana yaya ndobva ndati nemusikana yaya ndobva ndapa musikana yaya ndikati sazita vake vanogara naye ndikati ndombirawo foni apa urekodhe call handika fona urekodhe call titaure nani ndoda utaure nambuya ava uti toda kuya nemunhu kuzorapiwa ikoko tinzoti vanoti kudini mirai ndikupei call saka akarekodha but handizivi after ndataura navo mwoyo wangu wakaramba uchingonditi ainde ikoko guys handika
ndobva ndati nini vari izvozvo speak vari mubhasi so saka ndanditoka kupa feedback ava ndivo mari yatavatumira iyi anga achipa proof yekuti mari tatora ishi tamutumira $200 apa tamutumira $200 because kwaenda andari kubva kukaroi aenda kuzvishavani ndokwaenda saka apa haakwanisi kufamba ega saka tati afambe aende neshamwari yaya inomusiya ikoko because mbuya vaya vakati vanomuda ikoko midaitioni rekodhi yacho iri papi paakataura nambuya vaya because tanga tapiwa namba dzemaprofita nemachii kuchinzi vabhadharise hapana pakunofona tatodzwa zvokunzi uyai nemari ya saying yauya kwanzi zvinonzi the older the berry the sweeter the juice ani muri kunzwa ani mazvinzwa guys euya akachibvunza inonzi the older the berry the sweeter the juice zvomwe self explanatory handika the older the berry is the older the sweeter the juice saka mawisi saka the older ndopamafa wakubatisisa ipapo the older the sweeter chirungu chazouya ya mina nditsvage ndingikiri inonzi chi voice note ravakarekodwa mbuya makadima kadisheni tetemeli haisiriko iripiko voice note yambuya hello makadi gogo mushe kuri sei gogo kuri right vari sei vamwe zvorese kuti gogo muneni munongwa makambotaura naye nezuro handizi right ndakanzwa pane matsananguriro akaita chiti pane zvinhu zviri kudiwa zvakawanda sei right ndati ndikuda kubvunza pane zvinhu zvaaiti zviri kudiwa chiine chii nekera nekupinda nayo mana sekuru $20 chete kuti tichapinda mana sekuru zvedare vachiongororesa kuti chii chakamuitira kudero kantapedza manzepo hoindiwa manze kusango kubviswa dzimwe yaracho rikumukanganisa tigomubata basi alright asika mushonga ndikati ndikudzene mushonga zingakuremerai zingakuremerai asi mungobva mangobatawo kana kaapo kuti mishonga yaishande kurambe munana sekuru sekuru anoti kana washandiwa pane problem vachiita kuti vakunde nyaya yacho nokuita pachezikasesi alright asika gogo pane challenge kaendaida kukumbira kutaura nemi pane dambudziko kana ndaida kukumbira kutaura nemi alright mwana uyu tetika gogo haana hama dziripo dzatinoti dzitano hama dzake tongoti mai vake nanasisi vake vese vanorwara pfungwa iye ndiye chete asara saka ane vana vano sofa haasi kushanda saka kwaida kutotuya kutobatsirwawo nemari yekuti auye ikoko neshomawo yaanga awanirwawo anonga pangawanikwa wana $50 yekuti auye ikoko akwanise kubatsirika amanje kana kunokupa kana auya ne$50 $50 iyoyo kuti tizomugezesa pamwanika wabata zvese saka mwana ndakachiyo kusango kana zvichikungoda tokotisu achakanise kuru tongotambura naye dzamara tadini anaka
akwanise kupora semunhu ane nguva achirwara uzakatanga kurwara gore ra2024 richitanga kusvika pari zvino anongorwara. Midzimu yake mwanangu azitiwe uri muchengeti. Baba vake munazva kwavati. Baba vacho hativaziva nekuti amai vake vairasika njere vakangova rume vaingomitiswa amai vacho vachienda nerodi. Nanhasi amai vacho vanorwara pfungwa. Havasi kuziva kuti baba vake ndiani. Haatovazivi baba vacho kuti ndevapi. Amai regai tidai. Dai pange $40 yatumirwa. Ini ndagara tichinde zvame kumhondoro huru kunotaubaunehwe kuya. Ndonomubvunzira mushe mutuku wake. Gogo. Eyo. Ndikuda kuti munyatse kuteerera point yandiri kutaura ndizvo. Ndokumbira kuti munyatse kuteerera zvandiri kuda kunyatse kutsanangura kuti munyatse kunzwisisa. Right. Ndoti muteerere muchibata mapoint andiri kutaura. Gogo mwana uyu inini handina kukamba naye. Handimuzivi. Apa kungozamawo kubatsira nekuti pari kushaya mumiririri anomirira kuti mwana uyu apore pari zvino. Haana kana hama inokwanisa kumubatsira kuti uya ndifambe newe sehama yangu. Iniwo ndakatongonzwawo tsitsi dzekuti ane vana vaanogara navo vana sisi vake nenyaya kuti iye ndiye chete mutano asara. Mai vake vairwara pfungwa vachingomitiswa vachienda nerodi. Vana sisi vacho zvakare vaviri vakazvarwa navo vanorwarawo pfungwa. Vanongomitiswawo vana vachiita sei vachingosiya. Saka uyu ndiye angava muchengeti. Saka matambudziko aya kubva paakazotanga zvekuzogadzirwawo nezvekugarisana ndopakazotangira urwere kubva 2024 watanga. Saka papa kutongozamawo kubatsira kuti tione kuti anobatsirika anopora here akwanise kuchengeta vana nokuti iye ndiye mai chete vasara. Ngauye hake tigomupa mishonga yose neyokugeza tigokumbira nevazimu vekwavo. Tigokumbira nevazimu vekwavo toti ndidzime zvinoita zvivalidhoi zvekuti kuchoi kumushanda muche mazimu avava vadzimwe ndovanenge vachiitisa kudero kuti vasamunganiona. Nekuti apa izvezvizvi handitakakuudzai zvaari kunzwa. Saka ndizivi munoita chekubvisa here kuti chinofira mukadzi. Agambouya kuno igomubetsera. Ndachingobvunzisa kuda kunzwisisa kuti makomenzi akamira guys. Makomenzi handisi kumaona haachafani. Waita zvakanaka tinobetsera asi kubetsera kwacho kana kauya tongomupa mushonga ndoongorora panotokumbirawo nemidzimu yekwake. Midzimu yako iwewe yakanunga mwanawo. Midzimu yako gamuchira mwanawo. Midzimu yako yakati mwana uyu ave newe kuti iwe mani ugozotaga kuti chipo chiri mwana uyu. Alright, gogo. Ndaingoda midzimu yakwake mwanangu imwe midzimu inogwarisa zvimwe zvautwa huisisiki. but kaka ari kuti kaane chinhu chinoraramira mari gogo. Ari kuti ane chinhu chinoraramira mari anotochinzwa achitombondiratidza chichifamba. Kuti ndimuudze kuti ndiri pasi. Chawisani. Gogo. Ndati iye musikana anotori nechinhu chinofamba mari anotombondiratidza chinhu chacho kuti ichi. Ngauye ndo pamushonga zvimushonga wacho anombopedza 2 days ari kuno nokuti mushonga wacho mukadosha kuenda naye kuhospitari nokuti chinouraya chinopa woma toupinda mukati naimai. Kungwaende regai ndizoona kuti taita sei tuone kuti
kuti asimuke, toita kuudza kuti anosimuka rini, toita kutomisa mubhazi ouye ikoko, nekuti inini zvezvo apa ndenda kutosara nevana, uya naenda ndichida, but mari yebhazi handina, ndenda kutongoti iye ngaapinde mubhazi otongoshingirira achiuya ikoko kuti apone. Hai, God bless you mwanangu, midzimu ngaikukomborere, ngaikuvhurire zvese zvinoita zvakakuchengetadzirira musingazivi. Alright gogo, maita basi. Tengezako hauzivi chakakodza nguruve mwanangu. Chokwadi mama. Ndinotengeka vanhu vakawandisa, depera chitenge vakawandisa. Asa ndakakautikwa wandipei asinenge ndararamisa mweya wamwana. Chokwadi gogo, izvo Mwari ndiye anotipindura izvo. Saka inini ngomupaiwo mari yokuti mishonga yayasekuru tivakuti handiti mando. Tivakutoti chizukuru chenyu hachina chinhu, hachina chii, takango hati kwai patainepaka kuti mundipewo mushonga. Alright. Nabasa mwanangu, neniwo ndinotengetawo nhereni. Aiwa, zvakakosha izvozvo gogo, nokuti dai hacho chikafa chinhu chacho, nokuti ukanyanya kubhunduka uneni achakukomborera mwanangu. Alright mama, muswere zvakanaka. Alright makwe. Right. Ini makomezi yanchamaoni ndishaze mwefoni. Saka right after ataura nambuya ava ndichiti record akabva record. Anditika akabva record. Saka ndo patati tidini ti ainde. Saka izvozvi right now vari muroad kuenda because mari ndakasara na Cherry ndikati treasure ngati Cherry tawana kuti msikana amboenda. Saka ndakatokumbira iye ndikati chitaura ne boyfriend yako ukwanisa kudini kumuperekedza because ega hangafambi kunosvika, remember kuti anobleeda, hangafambi kunosvika uko plus anopera simba. Saka ndobva akumbira boyfriend yake ikabva yamuti aende. Andika saka apa pavatokwira apa vari mubhazi vari muroad. Saka vakwira bhazi reBeit Bridge, handika rasimuka kuma3 dzekuZimbabwe ikoko rekuBeit Bridge, ndo ravakwira iroro kuti vakwanise kunosvika ikoko. Saka ndokwambuya inini handizivi, ndakangoti inda handiwana izvo kuti kwanzi yei tinotamba takachida kurizina, mungotizivawo mazimba tichida kurizina kuti hatina mari yakakwana, ndopaitora tine 50 chi tikaona kuti no, but indakazonyenzogara pasi guys, ndikati mbuya vari kutaura zvokuti panoda huku, handika kana tikosakwana huku yeblack yainayo huku yewhite, handika then $100 guys. kuYouTube kukurowa ni ma600 ma1000 uko, handimaona paFacebook apa kurowa ni mari svinu. Mbuya vari kumareserva vakatopedzisira kuti ngaauye ne50 yacho zvina ndibhadhare 100 vaite zvese, handimaona. Saka kuti aitwe zvese, handimaona, tibhadhare 100 yachona yoyo. Saka ndobva tataisa nemari yemusikana uya kuti akwanise kudini, akwanise kukwira ainde naye. Saka ndakutoona makomenzi nemefoni because uko haisi kuita, handimaona. Saka ndo kwaatokwira achienda. Saka tamirira feedback. Hanzi ari kubatsirwa, but ari kubatsirwa kwa Gogo Shumba. Haana kubatsirwa kwa Gogo Shumba, akaenda kwa Gogo Shumba time yacho before she came here. Handiti aya ave mavideo amuri kungoona paYouTube zvikaramba. She came here on live, akaita live achitaura kwese kwakafamba achienda kwana Tashu, akaenda kwa Shumba ndo kwakatanga kuenda, akaenda kwese, akaenda kumachechi kwese, wachinzi mbhadhara mari kupi, akaenda akauya panangana vasina kuona live, indai munoona live, akataura kwese kwakapinda, akatiudza maprocesses ekoko kwana Gogo Shumba kokoko kokuti unotanga wasvika kudai so wonzi chiti ndaronyoresa muoffice umu dambudziko rako, wonyoresa dambudziko rako muoffice umu, bhuku riya roenda kune munhu anorapa ozoverenga dambudziko rako. Takatozviwa pano palive pano, takatozviwa pano palive ya akatotaura ega pano palive mwana uyu. Isu ndosaka tiri kuramba kuti isusu zvanhu vepamaYouTube nepamaFacebook it's a no, because those videos now ari kushandiswa as if mwana uyu akapora, mwana uyu ari kurwara. Ndo chokwadi makazvionera mwana uyu ari kurwara. Sanezuro angasina hana muvhiri akatomuka ati ndakabuditsa magodo ake anobuditsa pana paEropa, ndakakutaridzai guys, kamuda ndipame kutaridzai magodo anobuditsa. Nezuro aitoti shamwari chona aitonifongeretera kuti ha sisimeli inoshaya kuti zvinhu zvachona zviri kubva pai mazigodo ewaine nezuro achiti kwai nhasi zviri wese
magodewa achoti ndikutumire ere kati ndini usanditumire hanimona saka vanhu veku YouTube varikura vachiposta mavideos iwaya vachita kunge as if kumarketa business ravo guys vachita kunge as if mwana uyu akapora mwana uyu akazama havana kupora isu tisatozoti right tireka timbozamawo kukubatsira but hatizivi kuti tomubatsira sei guys we didn't know how to help you so I thank you very much all the diaries vakacontributa because mari yatosimuka kuti aende imari yakacontributwa nevanhu tasara neimwe mari yatachengeta yatinayo ina treasure yandakati ngatimupei yekuti amboenda uko in case zvanoenda napamwe totsvakazve kumwe tinenge tinaye kuti akwire because iye pachake haana kana chinhu haana kana senda munhu asingashandi handi munhu akangovata pasi ko mavideo acho musaka muri kumaona ipi mimi mavideo acho muri kumaona kupi where are you seeing the videos kana vasingadi social media kugoshumba mama one ipi mavideo imimi where did you see the videos mama ona upi guys musada kunyembezera kuzungaira guys mavideo mama ona kupi kana vasingadi zvema social media inangu handisi kutanda zvema social media but mama one ipi mavideo kumakete gwa tune kuti you just have to be there wewe gwa broadcasting vanhu maketa ndochokwadi but anyway the bottom line is akaenda kwese koko kwanga zama kubatsirwa haana kubatsirika haana kupora because kwaidiwa mazimari kuti vati sekutara kwavo kuti vaiti kuti vanyatsa kumurapa vaida mazimari saka mari panga pasina saka vakangomuposha vakamupawo vakamusira panzira kuchipatara akaenda ndokwakatotanga nako kuchipatara kuchipatara kwakaenda kuchipatara kwese vakatarisa vakadini kuchipatara andori nemaskani haana hapana chinhu chavanoona anogonopiwa mapiritsi opiwa mapiritsi ropa riya rostopa 2 days handimaona rotanga futi handimaona kuyoutube ko vanhu vese variko vanorapa guys ndingambodzwa izvozvo here indodhila nevanhu indoshanda nevanhu guys ngoti zvimwe zvinhu handitauri because ndanenge achindudza in confidence handitauri hangu ndozongonyarara vanhu vazere vari kungodligwa mari hobhoma diarisa pamau vanokudligwa mari vanokudligwa mari vanhu vakawanda vekuzime pazima kungoti vamwe vazodi kuti tibude tichizvitaura hedu pano kuti masitavo notanga akaenda hadi kusika vati vanopota achifamba asi zvokwadi ndochokwadi ndosaka ini chizogwadza wamwe ndichachizvitaura pano ndosaka chizogwadza wamwe hangu ndichachizvitaura pano because zvinobhowa ende zvinorwadza handiti akaenda musikana wanaeka handizoti mwari vamuitire chiishuwa uyu musikana usasita wake uyu anonzi Jesu uyu handizoti mwari mwana uya vamuitire chii chokwadi mufunge atosiya kumba kwake basa rake kuti atevedzane nemusikana uyu aende naye aribatsire haisi hama yake apa kamba kugara nazo guys haisi izugara rimwe rinenge achibuda ropa zviri izugara rimwe rinobuda ropa here guys mumba mako munhu wasingazivi hallo hai muri sei ari kuZimbabwe thank you ndozvatiri kuda izvi thank you my sister bless you yeah thank you ndo vanhu vatoda handimaona so kasi kana muchizotipa number muzoti sasa hatina mari dzekubhadhara dzema 500 300 hatina handimaona iyo 100 yatatomupata tosacrifice guys because pane munhu akandiudza nyaya exactly inga iri very nongoti 90% similar to mwana uyu handika but vakandobatsirwa ikoko saka ina haasi kutomboziva nangoti ndipowo nhamba vati nyaya yangu chinudza yape kutanga kwawatangira nyaya yako yakuya wakati vakabatsirwa ipi ende vamwe mbuya tatangoregwa nomwe munhu asi havaiti ndikati ndipawo nhamba idzodzo ndobva ndipa nhamba ndobva tatotanga kuvatsvaga mbuya vaya havana whatsapp saka tikaita zvokudi musikana wayo akaita zvokufona ndikachifona uchirekodha handimaona ndobva arekodha saka handichazivi nokuti zvito izvo zvachona zviri kutoitika totaura chokwadi gaizika pakaoma ini ndobva ndashiya kuti ini nanguka ndinoningirira guys ndiri mutendi wezveshoko raMwari asi zvisinei chokwadi chandonyatsosa choti guys vanopora pakasiyana vanoporera kwese kwakasiyana depending nekutenda kwako mwana uyu has been to church in sanity inini pane pamakatona kuti ndimuti kucheche kwakabva nako mamuripo palive guys mamuripo achikudzai kwakatenderera achibva nako kwese kumachechi unosvika pakupirika kuti umudza saka ndomurayira papi handimaona akutofunga kuti chokuchibhoyi kana nokuti kakoi kune chinhu chinofamba chizodini handimaona kuda unonorumwa chinhu ichocho kana kuti chinonodzugwa amen handimazvona so ini munhu anenge angoya panapa tinongokusapota newei yako yakuda kudi kundorapwa nayo iyoyo ndiyatongokusapota nayo hatikubanikidzi nokuti isusu inini ndinobhiliva handitika
Thank you vekunaudza number twice free. Thank you my sister. Handiona zvaunobhiliva izvo tokokubatsira takananga nedirection iyoyo handiti nokuti faith dzedu dzakasiyana ende chinoporesa munhu kazhinji kutenda kwako handimaona saka kana achifunga kuti izvi zvangu izvi ndakaita zvokuroyiwa kundokwanokwanisa kubatsigwa regai aite that way iyoyo handimaona because he is too much kwai na Edith akaenda kunoona achida kuchipanda baba yake kwanza ini ndaona ruwere uru ku YouTube. I can't give you the number ya baba wangu. I can't give you the number ya baba wangu because urwere wandaona kuka no. Hani munoona akanoona urwere ndiye munoona ku YouTube guys. Ndiye munoona akanoona wega urwere akati no. Hani muona saka tingasara chita kuti I'm just supporting this child true is so says there is let's just support it ainde tichingowawo manamba saizvo tichingo director chingoendawo handi shimari tichingochengeta vanoda kumubatsira mwana wekudonata vedu keep on bringing the money because pachafambiwa andimona achafamba achitenderera achitsvaga kukubatsigwa izvo zvinachoti kwambuya kuti ngorione kutenda kuti pamukuda zvinogona kuita dei zvanga zvaita zvagumira ikoko nokuti zvakaramba iko zvinachoti tombotsvagira kusaidze kuchipinge ikoko kwawe kuti mutsvagira nganga dzekuchipinge kusaidiko kuti utsvagira dzekuchipinge mukatikati dzisingaziva social media momo tombotsvagira ikoko kuchipinge tione kuti kuchipinge kwacho makazvitadza here andimona magodo kuita seliva kudai magodo kudai mazigodo munhu kudona magodo akadaro ndofunga kuti akugomera chako kana chitobuda kunga yakozvara mwana anditi akugomera kuti haringobudi izi mai mwana unoti akugomera chako ndofunga kudai kuita kudai kubuda kudai zvimwe kudarika kukura kudarika chikubhu ichi kukura kudarika chikubhu ichi mai mwana ari maziklosi ari kubuda asikana pakaoma vedu vedu pakaoma mwana atambura uya pamwana mudiki atambura mwana uya atambura mwana uya atambura hanzi nemecho ku YouTube indai kwa gogoshumba ikoko ku YouTube munoona ingwendai kwa gokanzi gogoshumba ikoko munoona musikana yeye ngwendai saka chinobhuwa kuti vanhu kutomushandisa kumaketa mabasa avo vachita kunge munhu akapora iye munhu asina kupora 9 kana ndimiwo vanhu vanotoona mavidhio vototi kune munhu akatoraipa takatoona munhu achirapa munhu haana kupora munhu ari kugwara asi nganga dzekuzimbabwe musadaro henyu nganga dzekuzimbabwe musadaro zvenyu musazodaro vanhu nganga dzekuzimbabwe musazodaro henyu taura chokwadi zvakaipa morega kubatsira munhu titi kwanza hana mari but muri kuona condition yemunhu muri kumanyanyokoshesa chii mari ndiyo yamuri kukoshesa ko kana kumbobatsirawo munhu wokuti mungobatsirawo munhu haararami hazviiti anofanwa kungofa ake noti hana mari hati munotesa situation zimwe ndo inonzi hati ndo yachiti giving back to the community hamukwanisi kubudisa mari kana chiufu muchipa munhu chirapaiwo munhu mahara pane kuti munoti haakwanisi kurapiwa because haana mari apa mari dzidza munodedzera mari svinu mai mwana svinu dzekuti imi hamutorina ndo dzamai muchida kuti munhu akupei apa munhu anowanepi mari munhu akavata pasi munhu afambi anoiwanepi mari chekuti akupei ndopatozokoti vanhu nganga dzekusambaisi kana totaura pana pamuzotivenga henyu kapa chingo chona imboshandisai fungwa guys chimboshandisaiwo fungwa guys chokwadi pamberi pamwari chinga chingotaurwa chokwadi chakangodaka tinozotaura hedu pana pavanhu voti kwai tinovamaka togwa navo chichi vanotiroya avambondiroya kuna vanoroya kone zvokunyepa izvo feki dzega kuna animona ngavaitawo give back the community varapewo mwana uyu atambura uyu mwana uyu ane vana 10 vemadzikoma ake vari kupenga mastreet vari kurwara vachipenga vachidla mabhini vana ava vese ivo varume ka asi varume mwari ave nemi varume cheko mwari ave nemi cheko varume ka mwari ave nemi zvokwadi mwari ave nemi vanhurume kana muchinokwirana nebenzi naimi benzi zvaro riri kutofamba mustreet riri kutodla mubhini muchinonyangira kunokwira nebenzi marichwaus here chiiko chii benzi rokuti nenge sina kana kutogeza rotozvinhuwira zvaro munokwira pakadaro kusvika pakuti munorisiya raane nhumbu kusiya rane nhumbu benzi chaizvo kukwira benzi kukwira munhu anogwara fungwa izvo wakatokwira pamusoro pemunhu anogwara fungwa uchitochemera pamusoro anogwara fungwa unenge uchitohwa kuti zviri kutoita unenge uchitohwa kuti zviri kufaya pamusoro pemunhu anorwara fungwa unyasa kuti munhu ari kurwara uyu iwe kukwira pamusoro pake memuchiedzawo kuti zviri kuita .
Alright, kana magodo ari mafibroids zvakanaka. Handisi tisitaka kudhila naye. Ngatichitai so. Anditika achitanga aenda ane chinhu chinofamba mumwiri wake, ani makamuhwa chirondedzera pani. Ane chinhu chinofamba mumwiri wake chinotoonekwa. Anditika handifungi kuti ringave fibroids rinofamba mumwiri. Andimona. Fibroids toti kuropa pamwe ifibroids. Chiregai abve kwambuya ava. Abva kwambuya ava tombomuti chinda kuchipatara. Ainde kukana kukaranda kuya tomukwidza oenda kukaranda. Ambotariswa mafibroids iwayo. Andimona. Ambotariswa mafibroids iwayo. Hello dear. Hello. Hey dear, how are you? Mushe kanjani? All right. Andimazvona. Andini kuti urombwa ikona kuti hausi urombwa handizivi. Kwanzi pamwe atoyo benzera kavata. Tikutaura vanhu 2 vese vari kurwara njere mu family. Andika 3 actually. Mai ni vanasikana 2. Andi vanasikana 2 mwakatuya ni vana ane 4. Vana umwe ane 5. Vekungonononga mu street. Saka tongoti benzi wandirura matungopa vana 5 ivavo. Imasikana 1 ane 5 vana umwe ane 4. Ibenzi 1 rinenge chingomirira. Vese vari 2 kudaro na including na mai vacho vese vechi 3. Hakuna zvakadaro. Hakuna varume vakatosiyana vanenge vachitotamira kutobata kutovata muza varume vanotozviita kuvata navanotozviita havana basa as long as chiri buri chete vanoda kungochipinza as long as pangoita buri chete vanoda kutopinza hanokuti hazvisinomawo umwe ane 5 umwe ane 4 vese vana vanongono pavanoenda masiti kwavo anongozoya ane nhumbu umwe ozvara odzokera kustreet kuya kumabhini odzoka zvaane imwe nhumbu tongoti ndinobenzi wanzi rakangomirira kumitisa vana 5 umwe 4. Amen. Vamwe vari kuti mafibroids anogona kuzvita uyo ari kuti Floss ari kuti ndinawo ndinobudisa magodo anotyisa zvokuti ndinomborwa nehana kuti zvabuda pandiri here. Zvefibroids guys hatisi kuzviramba. Thank you Tanaka. Zvefibroids hatisi kuzviramba guys. But cheta kuti nini ndibvumidze kuti aindeka. Ngatimbotasai pane mudzi wenyaya guys pakatangira nyaya. Handiti kana dambudziko refibroid riripo toti riripo refibroid handiti. But kwakatangira nyaya kokuti mai vanogwara vanopenga njere. Sisi vanopenga njere. Munin'ina anopenga njere. Vese vari 3. Chino chiri dambudziko totire mafibroids riripo. Ko family yese kupenga njere. Ko chinhu chiri kumanya mubody yake chiri kukwira chidzika mubody yake chimukuti chinacho. Toti magodo mafibroids right. Ko kugwara njere uku kuri kuita vamwe uku. Kokuti munhu anga achitozvishandira sisava vanga achitozvishandira mumaprazi zvakanaka. Vachitozvishandira vasina kana mwana. Vongotanga kupenga. Votoenda kumastreet. Votodzoka vachizvara vana. Sisi vanga vatogarawo nemurume chindaonawo murume wokurogwa naye. Guys vana tokutaura nezvavo avaka. Hatizivi vana vaziva vana kana masenemu vana. Kwani toshandisa mazita sokuti tongoti masivanda. Futi masivanda tongoti elders. Right, sikaiti muzi wari kufona. Hello. Hello. Hi my sister. How are you? I'm good and how are you? Koma ndikufana ne WhatsApp ino kujigira ikawa manje direct call. I'm going to be very quick. Okay. All right. Yes. All right. During that time, I was a lot of education in my community. Of which education All right. Because it has a barrel, she's probably very low. I'm going to go because your hemoglobin is way too low. Okay. All right.
ane maclothes, ane cholesterol yakakwira. All those things, because of course, the economy yetu, you know, kama na watu kwa wanachonza kama wanishwa. But let's go to the basics. Okay, ndikukunzwai apa semuna akataura kuti akanga abva kuchipatara zvakatosiyana hani muri kuona akatozopinda mumaprofita nemudzin'anga handiti so wari yangu I hear you. yeah wari yangu now ndo zvaitaura Exactly. So now that you are there, that's check everything. From a test because to me this sounds like fibroids. But hemoglobin level like everything. Okay, mafibroids anogona kuva mafibroids ko chinomanya ichi chinhu chatinohla kuti chikasvika pamoyo chinonibogara paside pemoyo ichi toti iro fibroids Chinofamba tezero kuti iro fibroids rinofamba here kudai nemuviri you never know. Ukaita very anemic. You ndakaita very anemic. Ndakaita muscle ache. Anything can happen. Kana chinhu ku balance in your body. You can feel anything. Nobody knows exactly chichinofamba. But I think number one, kucheck my hemoglobin level. Can you remember how they? Then our mental, what we want to bana. No, but man, the mental schizophrenia care. You will have to meditate. vanoda varume zvisingaiti vanoda varume manje vana china kwai havabatikika kana makatevera nyaya iyi kwai havabatiki ani makazvoti kwai vana sacha havabatiki zvokumhanya saka vanhu vabata sei zvakaoma aiwa maite henyu tazvinzwa regai titore advice yenyu all right thank you very much okay my sister all right okay saka vamwe vari kutaura kuti kwanzi tidzokere kumabasics sezvo tatangawo titange naye kuti 1 aende kuchipatara first handiziviwo ende inenge good ideawo saka maybe sezvo ava vatokwira pa izvo zvari mubasika kuenda kushavani kwacho kumareserva chiregai achienda kumareserva koko kutinoona handiti mbuya vati 2 days saka zvinoreva kuti by weekend pamwe anenge atodzoka kana adzoka weekend Monday tochiti achikwira achienda kukaranda kwachona andimaona kamenoti kuri zvakadini amen ochienda kukaranda kuya nokuti ari kuchini kukaroi oenda kukaranda kuya karanda chimbori kupi kona imi guys karanda iri kupi where is karanda kwarare amen voenda kukaranda kwachikoko vaenda kukaranda kukoko then onodini onotestiwa zvisezvo tione kuti hakuna pamwe kana ariwo mafibroids acho iwayo andika vanotanga vabvisa maybe mafibroids tozwa kuti kubleeding kwapera tochidzokera kune pamwe ndo ari kumanya nemuviri tichagoziva ainotogoziva zvemafibroids pamwe ndo ari kumanya nebody mafibroids achona iwayo iwo hauso chinhu chinofamba handizivi kwai kumount Darwin okay saka kwaranda kwai iri kumount Darwin unofamba sei unotanga wapinda maharare uzoenda kumount Darwin saka unopinda maharare uzoenda kumount Darwin kana kuti anofamba sei handizvisiwo guys mount Darwin nacho iri paipiko unomboenda kuharare here uzoenda kumount Darwin kwai kubhindura ini guys handitombokuzivi zvinhu zvamunototaura izvi saka kubhindura kwacho ndachibva kukaroi anoenda nekupi anotanga aenda kuharare kana kuti unongowana bhazi roenda kumount Darwin kwachikoko okay saka chatanga aenda kuharare kwacho nakonopinda oenda kukaranda ikoko tozoona kuti afa chiregai atanga apedza process yekwani yekwambuya yoiyi tione vande naye kusama kwacho tione
handika then akadzoka ochinda kuHarare kwachona ochinda kuMount Darwin kwachona and then tonoona kuti vari kuti ukudi titange naye animona titange naye tiri pano andimazviona echirega itinde naye kokoko adzoke saka katisunga tichingomirira feedback yekuti by weekend anenge adzoka because feedback ndati ndikuida ende ndati vachisvika ndikuda mavidhiyo ekutadza vanhu tikuda mavidhiyo ekutaridza vanhu kuti vasvika zveshuwa ndavaudza kuti mari idzi imari dzevanhu saka tinodawo mavidhiyo handika ekuti tionesewo vanhu sezvakaita pana mukoma nhasi nachitondedzana namukoma Carlos mukoma Carlos vaya tombonedzana navo chaipe ikati aiwa kahanzvadzi yangu handiti takakutumirai mari yeuche ndosaka tichibhadhara tega kazhinji kushopu kwacho handiti saka nenyaya yekuti amai ava takaona kuti vari kutengesera vari kuoparitira kumba tikati kana regai tichipa mari kwamuri muchinda kutenga uche paane 2 weeks takakudza toraiwo picture yeuche toraiwo mavidhiyo muri pauche yenyu kuti mediwe muchitendawo madiaries makaita uche yangu ndaiwana nanhasi makangonyarara mari makanotora saka inini vanhu ndovaudza kuti chii saka ndipo wazondipindura kuti aiwa ndandiri kuchipatara ndasingawi mushakati asati mwanzadzi munotaurawo kuti ndasingawi zvakanaka saka vati havana kutozotenga uche vangu vari kuchipatara vachaenda kunotenga uche vonditumira saka ndakangomirirawo hati muri kuona the reason why guys ndichiti sometimes muchitipa maybe da kupa mari maoko chiti aiwa kana waya uchikuda uche totenga uche kana kwaya uchikuda kuenda kuchipatara kazhinji tobhadhira chipatara ikoko hani mashona because vanenge vachizoda kupuwa feedback kuti mari yakafamba sei handi yakati kuenda kuuche ko uche cho iri kupi hatina kuiona inini kwaenda mari kuuche yacho handina kupuwa handi mashona saka feedback inenge ichingodiwawo kuti idzokere kuvanhu kuti inenge iri mari yakaitwa konde nevanhu handi mashona inenge iri mari yakaitwa konde nevanhu kuti tibatsire munhu saka just a short video veduwe makaita yenyu uche yangu yanyuwani iyi ndave nayo topostawo vanhu vona kuti zvokwadi takabvisa mari uche takaiona munhu akagamuchira uche yake zvinenge zvakangonaka transparent inenge yangonaka hanzi ndosaka I was against buying him one no ati anoita tendai mudzingwa he said he's going to do it ati anoita saka ndakamirira ati anoita because hazvizonakidzi kuti munhu anenge achirwara ozoda kumupindura mashoko asingaiti animaona anenge asingaiti because zvinenge zvisingafanirwi kuti zvidaro ndakanga anzi ndandichibatikana chichichi saka ndikati aiwa ima ndatomudza imira nditokutaridza nditokusenderai voice note muone ndatomudza nokuti zvinenge zvisina kunaka zongoti zii zvadzi makadiko makabva matozongoti zii pamakangoguma muchiti munhu achipatira mose ndanotora uche takakumbira vhidhiyo kahanzvadzi sezvinhu zvatinoshandawo nevanhu nepublic tichidawo something to show people pakatengwa uche zveshuwa makazongobva manyarira kuti zii ndosaka papaitaimboti tinotenga uche direct antimaona ndokumbira kuti kana makatora vhidhiyo please nditorewo vhidhiyo mundisendere yeuche thank you ndopazopindura vakati handina kunyarara sisi sorry I was battling with life in hospital I'll send the receipt and the video on Friday before 5 p.m. ndiregerereyo for the delay handika vandavapindura okay ndimusina kutaura tatitoita kutoshaya kuti zviri kufamba sei because ine ndichida kuzopa feedback kuvanhu so munhu anoshanda nepublic andifunga muri kupa understand handiti handina kuzoti muchiri kuhospital makangoti muri kupinda paya sorry henyanzvadzi and get well soon I hope you are recovering how are you doing muri kunzwa sei right now are you getting any better ndopazopinda kuti I do understand that sisi ndini ndakarivara ndakanga ndakadzingwa zvakanyanya yes I am getting better but ndezokudza ine kusenderai sokuvimbisa kwandakaita ndakangorivara kukuupdatei ruregerero andimona saka tinenge tichidawo kuti tiwane feedback guys kuitira kuti vanhu panapa panobatsirwa vanhu vakawanda guys pabatsirwa vanhu vakawanda panapa tichida kutiwo pave neclarity andichika kuti vanhu vaone kuitira mangwana umwe akachida kubatsirwa zvijeki andimona zvijeki saka atiti before Friday 5 before Friday yo panenge pave nenikikiri yacho panenge pave ne uyu yacho yoyo nevidhiyo yacho neproof yekuti akaenda kunotenga uche because mari yakapiwa iye $300 straight andimaona saka $250 straight I think yeti mari ko uche ndizi yakaisigwa straight iye nacheri because mai vaya takatati
vari kutengesa mauche wema-offroad acho, but tatotsvaga website yavo, havana kambani, havana chii, vari kutaura kuti vari kuoperatira kumba apa isati vazivi kana zvavazivi. Takabva tatya kuti tivaisire ivo, tikati ora itisire iye Carlos wacho anotenga ari yakudzosa. Saka muchiona ndachitaura naye kuti achitipawo minduro bheki tiwane kufambawo nenyaya. Saka paipa pamunozoti kwa vanhu ndo zvinoita tichobhadhara straight, because mari miedzo waibata unokanga mauti ndine dambudziko rangu roda kuti riri kuda chakati, ndikandikanga ukanga maumboda kushandisa zvimwe, handimaona dambudziko riya rakamira, hazvizodi kudaro, handimaona hazvidi kudaro. Hanzi ndichaenda kunorukwa kale ndichiona uche, ndakunourukwa tichiona uche, asati achadi asati mari achisa ana hazvisiri izvozvo. Ati anoenda kuningikire, ati anoenda kuuzhu achasenda nemusi Friday, nokuti zvinhu zvakadai zvinokanganisira vamwe mangwana, handimaona zvinokanganisira vamwe mangwana. Saka muchiona kuti pamusikana uyu tine long way to go. Ndosaka manzwa ndichiti even nyaya dzehembe chindakati izvatizi hembe vanhu vanadzo, tinadzo hembe, but chikuriko zvino kumboti arapwe, because haakwanisi kuramba achizopiwa nediariska, handichimaona haakwanisi. Asi akarapwa akapora, andika pane munhu akatomira pastandby akati anomubhadharira 6 months rent, akamubhadharira 6 months rent iyoyo, handi takamupa even hembe idzodzo, dzimwe anototengesa dzimwe upa vana, handika ototanga life yake anenge apora. Kumuitira akadai right now, kupa zvinhu izvozvo akadai right now, zvinodi anozodi onzi tsvaga imba right now ozobhadhara nei after 6 months. Apo mari chiri kugara kudai hazvishandi. But ane munhu wake aripo akamira kuti ndichamubhadharira imba ikoko kwacho kwanogara for 6 months, kana achinge adini ari kavha kuti akwanise kupika, anomaona. Saka ndiyo feedback manaida kuti ndikupei guys. Saka imimi nhasi hamusi kuda kuti mufone muchiya panapa muchitaura nyaya, muchitiudza nyaya. Saka nyaya dzacho todzitaura sei kana musingadi? Todzitaura sei kana musingadi? All right. Fona guys simbonzwa nyaya. Fona itinzwe. Chimofona yoka mumbondudza nyaya nasi guys. Ndaya kutandara nemi hamusi kuda kutandara neni panapa kuti muchimbondudza nyaya. Just because handina kuya nemunhu ari kutaura nyaya guys. Ndichauya naye mangwana, munhu anouya nenyaya. Munhu ane nyaya yake ndichauya naye mangwana. Zvanhasi chimbotiudzaiwo nyaya dzenyu. Tatichitiudzai titipai vanhu vanodana nevarume venyu. Manyara kuburisa. Magara matukwa kwa muzenyu mavhale muchivhundisigwa muvhale Friday mutiudza kuti mapuwa vhale. Toda kukuona ipano makabata machocolates nemaruva muhameno. Friday toda kukuonai. Sezvo mati muri kuhla kuti munonyimwa vhale. Handiti maona. Vanoda kufona vane nyaya dzavo dzavoda kufona zvichemo, nyaya dzavoda kutiudza zvichemo, uyai tione, fonai tione. Uri kufila kuti une nyaya yako zvichemo zvako zvauda kutaura zvinyaya yako taura tinzwe. For 19th. Chifonai. Iwe doi. Pambedha wako. Inanotora pasiro zidzi pambedha pako dzose. Uise mubhaketi. Usoke. Uwache. Achene. Ukudinzwa. Otherwise ndikuya chikukwada bwana nembama cheko kokoko. Hauko nikocha burukwa pakatiwe.
Saka sei mabhurugwa iwayo asina kuchena pakati? Yeah? I want to see them very clean pakati. Pakachena kuchena changu bhurugwa pakati. Oh. Right, for night, guys. For night, and before them, I would have to Kenya. Hello, dear. Hi, how are you? Very well, and you? Mushe. Uite uchifema hapo. Uite uchiregeza mino. Uite uchifema. Right, ndavhara mino because nyaya yangu yandoda kutaura handina kuenda kudza government kuti ndoda kuya papublic. But uite uchifema. Right. Ndoda kutendai nechirongwa chediaries. Ndikuno pano zvekudaro ende pabatsirwa vanhu vakawanda. But ndoda kusheyawo nyaya yangu ndikunzwa hasha mino kana ndichazogona kuitaura zvakanaka. All right. Yeah. So inini I married a man with baggage. Your way? Ndakarorwa nemurume ane vana but anga asina zvake mukadzi. Saka ndaita dambudziko nehama dzamai guru vakashaya. Nyaya yacho yakamira yakadai. Murume wangu akaroora mudzimai wekutanga. Aroora mudzimai wekutanga. Mukutaura kwake iye anoti mudzimai wake anga ari shamwari. Iye hanzvadzi yeshamwari yake. Shamwari yemurume wangu hanzvadzi yacho ndiyo yaishamwaridzana nemusikana waakazoroora. Okay. Saka kuroora kwaakaita shamwari yacho, shamwari yake yaiexpecta kuti icharoora hanzvadzi yake. Hazvina kuzodaro. Alright. Saka zvisinei akabva aroora uyu. Vaigara mumapraza, haana kuita mwana. Zvekuti vakazongoti netsanei. Uyu ndokuenda kumba kwavo vanetsana. Then shamwari iyaiya ndokusara ndokuita take over murume. Okay. Saka uyu paakazoda kunodzoka, shamwari ndo yanga yatomudzimai wemurume. Akabva angosiyanawo nazvo ndobva aenda ndokuita upenyu hwake. Okay. Saka she moved into another woman's house, akatonoshandisa zvese zvakanga zvirimo ndokuzotanga hake kuita vana. Zvisinei iye akaita mwana wekutanga. Vakazobva mapurazi atorwa. Ndokuuya nemurungu uya muHarare. Murume akushanda sagarden boy. Vachigara mumayadhi. Saka paakazoita nhumbi yechitu, in fact vari mumayadhi ikoko, murume akazonyengawo mumwe munhu. Iye ndokuzoenda nemukadzi wanzvadzi yake ndokunorova girlfriend yemurume ndokuzomupikirawo kuti nhumbi yauyi nayo hauizvari, because akaenda kunorova girlfriend yemurume ndobva vamukuvadza ziso ndobva ambosungwa, but vanga vaine hama yavowo ndobva azosunungurwa. Saka yanonzi akamupikira kuti iwewe nhumbi iyoyo hauizvari. Okay. Ukararama. Saka akazoti achizvara ndobva atanga kuzvimba mwiri ndokufa. Nomatauriro anoita murume wangu. Saka ininiwo ndakangozviudza kuti inini ndoda kuroorwa nemunhu asina zvinhu, ndoda munhu wekutanga naye.
Rombe. saka ndakazofambidzana nababa but not knowing history yavo ende vakaiviga patime iyoyo vaigara nekamwana kamukomana kakanga kari grade 2. Ndakangonzi mwana wemukoma wangu mukoma nemudzimai wavo vakaita accident vakashaya, ini ndobva ndasiyirwa mwana saka anotori mwana wangu. Saka ndaona iri problem yangu ndobva tafambidzana ndobva vazorora. Iwe wanga usina mwana? Ndobva tatu no ndandisina. Alright. Ndobva tafambidzana ndobva vazorora ndobva tachata. Takazivana mushure mekunge ndaienda ndichinochengeta mai vemurungu, mudzimai wemurungu waaishandira airwara, airasika njere achiita uku aine kenza, saka dzimwe nguva ndaienda ndichinosara naye ndichimuchengeta. Saka ndokuzivana kwatikaita. Saka ndaroorwa ndachata. Inini ndandine belief yangu yekuti no, ndikaona munhu wako asina chinhu chinoshanda zvinoita, saka nanhasi ndinotoshanda. Ndinoita zvekuchengeta vanorwara izvozvi, caregiving, nekuitawo chimadhumbe, handizorori zvekuti even December vamwe pavanoenda kumaholiday bye ini ndosara ndichitora mari ndinoshanda paestate. Saka vamwe vanhu vanenge vachida kuitawo mapati time ichi mberi ndichochaja mari refu, handizorori, pamwe pacho noshanda nemaweekends. Saka ndaroorwa baba vangu vachiri kuita zvechigarden boy, tachata tagara. Kwakuzoziva ndavemo kuti baba avo mwana uyu anotori mwana wavo, ende kuti ndizozviziva ndiyo girlfriend iya yekunorohwa ikakuvadzwa ziso. Saka iye aitarisira kuti acharoorwa but hazvina kuzodaro, saka aingondivenga. Saka ndakatozonzwa nevanhu ndivemba ndazozva kuti no, baba ava ndo zvavakanga vari, ivo ndobva vazoguma kuti no, ndakatomborora mwana wendo wangu. Saka mudzimai akafa achisununguka pamuviri kwezvitubu. Uchaita sei? Watovemo? Ucharambira munhu vana here? Uta no problem. Saka vana vakasara vakararama, ndokubva vachizonogara nemunin'ina wamai. Pekutanga vaigara naamwene vangu but vakazonogara nemunin'ina wamai mushure mekunge vaita zvemanyaradzo nenei. Saka mhuri yemudzimai uyu originally vanobva kuZambia but baba vacho vanobva kuMalawi. Saka culture yavo inoti mukuwasha kana aroora ndiye anoenda kumusha kwemudzimai ende vana ndevemudzimai. Saka ivo vakauya kwavakaita munhu vakanovakira kunonzi kumuzara panuko. Saka vakuwasha vemumba vacho vazhinji vakaenda kunovaka ikoko, zvezvekuti kwakavakirana atezvara ikoko vakuwasha ndokwavakatonovakira. Kusara kweuyu murume wangu ndianoti akaramba iko izvozvo. Saka inini ndavo ndazoziva kuti kune vana, uyu mudiki uyu muhondo tinotogara naye. Ndazoziva kuti kune vamwe vana uko. Vangani? Matwins. Mudzimai paakasununguka matwins ndokutanga kuzvimba mwiri ndokuzofa. Saka wazviziva after how long? Wazviziva after how long wave mumba? Ndakandani about 6 months. Oh, okay. Yeah. Saka ndakazvigamuchira. Saka baba vaipota vachienda kunoona vana vachidzoka. Remember muno ndigarden boy, inini ndine chiyo chekuti tishande tiite upenyu hwedu huri nani. Ende inini pandaroorwa apa ndakatoenda kumushanda kanoita
zvaishorora zvese hapana kana munhu akamboda kuzvitaura ndofunga wangaudza kuti musamuudze but ndakaona amwene vangu vakanga vachitambura uyu achakwanisa kuchengeta maika because uko kune vana uko vakanga vachitengerwa mukaka vachiitwa sei zvese ini pataimu yandaroorwa ndamo vana vanga vaane 2 years ndokuona kuti zvinhu izvi zviri kurema infact zandaona izvozvo takatenga grosari vanga muri muna November ndakatumira grosari uri musi wa28 November ndatumira grosari uri musi wa28 November ndobva hoping kuti grosari iri richasvika kana kuti kuna February because ndakatenga katoni yeraisi zvinhu zvese zvava zviri mumakatoni sipo yange iri peki yaya aiwanikwa kudhara nengane ma12 ayai 10 liters dzemafuta zvese zvinodiwa ndakatenga saka musi wa2 ndakatumira musi wa28 January musi wa28 November 2 January muneiya wamai vaya auya kutauni kwaHarare ndokufona kuti murume wangu ngaauye ndokuenda kune muhanga yavo ndokunosangana ikoko apa vauya vari kuti vari kuda grosari ndopandakati no vana vatiri kusapota ituka grosari ratakatengera nachiexpecta kuti at least riite 3 months ezvinyaya zvitine mwana panapa anoenda kuchikoro nekomba pasite chidoo kuronga upenyu grosari shoma chichi aindokutaura nemurume kuti no izvi zvakutonetsa izvi dai vana vauya tagara navo kana kuti vaende kuna mai vemurume because mari yaanotambira ishoma inini wandoita zvekutenga nekutengesa pataimu iyoyo ndo zvandaita saka at least vana vakaenda kuna maika zvinotirerukira saka iye akazoenda ikoko ndokutaura navo kuti aida kutora vana saka achida kutora vana kudaro vakabva varamba nevana azviite kuti vana vanogara nastep mother zvikanzi asi mai vangu variko ndokuramba saka murume wangu akarekodha everything vakati mukadzi wako ndiye akonzeresa izvozvo hatofa akabata mwana havasi vana vake ava ngasiyani nevana vedu ari kuyada kutonga vakataura zvinhu zvakawanda wanda vakatosvika pautaura kuti hafi akaita mwana chichi murume akauya akandinzwisa zvakanga zvataurika ikoko kati saka toita sei manje uona kuti nemari yaunotambira hatina zvimwe zvatichagona kuronga muupenyu saka yakazoti norega ndimbova panguva ndozovati ndozotora vana kana vane 3 years saka ndakaita pamwe pekuti bozi ivo vakabva vanenge asafi akauya kunozoona vana mukadzi uyu akafa rini pataimu iyi vana vanga vane inini pandaroorwa ndipinda mumba vana vanga vane 2 years saka ilast year no sisineni ndikutaura zvemudhara nyaya yacho yakareba alright okay ndawa uchiti vana vane 3 years alright ya saka ndakazongoti imwe time ndonga ndatenga matracksuit evana ndova ndatumira ndivatitsaiona vana vavo wandivaziemba ndatumira futi matracksuit evana saka ndakangotengawo evana hello halo murundidzo yanga yabhokata alright ndatisaka pane akada kuzala ipapo pabva pakata indaro wamyuta amyuta nemistake anga amyuta nemistake aividu tichida kunyatsowa kuti nyaya yayo zviri kufamba seishu halo
Wanga wamute phone, usamute phone. Alright, ndataudzona. Ndazotenga matracksuit evana ndatumira. Ndobva vapopota zvikanzi unogotengera ivavo chete sei. Tati makati ndisave kuzoona vana venyandi vazive saka ndakotenga zvienderana nemakore andoziva. Vakapopota vakaita sei ndoba ndanguvasiya. Then hanzvadzi yavo ava iyaya ive shamwari yemurume wangu vari vakomana. Yaipota ichiuya kumba. Aiti akauya kazhinji aifambira kuzokumbira mari. Aisatombomira kuti mwana uyu adzoke kuchikoro amuone. Akasvika akakumbira mari akapiwa oenda. Asina kutombomirira kuona mwana. And murume wangu is too soft for them. Anombobvuma zvese zvavanenge vachitaura. Saka rimwe zuva ndaenda mumapurazi munotengeswa ndadzauka ndatosvika mubandarara ndakaneta. Ndopa akauya achida mari ndokumupiwa mari. Baba vakapinda mumba vakatora mari sisinei vakamupa kunze kwegedhe kwakaenda. Ini ndazomukawo nditsanangura ndozvavaita hazvina kundiitira zvakanaka. Kati iyi mari yangu kai hazvibude manje. Saka ndakabva ndamupa nawo kuti izvozvo hazviite. Saka akabva azoregedza mudei kuuya. Saka inini vanditi hausi mai vevana zara vako vatuka vaita sei. Ndakabva ndangobudawo mumwana vaenda vati saka ndakuona nezveuyu wandinaye. Saka murume akambosara ndiye achitaudzana nawo achitumirana zvinhu navo achiita sei. Vakanga vazoita chinumirano chekuti aizopiwa vana pa5 years. Ini ndatobuda mazviri vakuita izvozvo vega. Pakazosvika 5 years ndokuramba futi nevana. Ndo vaita imwe time yekuti zvinonzi zvinhu pakashaya mai aka pazvodagovewa zvakaendeswa kumba kwemanzvadzi yacho. Chaendeswa kumba kwemanzvadzi yacho ikoko akaganga kubva kwaari kugara. Ndo paari kuti murume wangu anofanira kutsvaga moto yekuti atakure zvinhu izvo zvichiendesa mumusha kwavo. Saka ndavabvunza ndikati saka vakazoda kutama futi ikoko ivo ndokuti anotakura zvinhu. Ndazviramba ndikati hazviite zvinhu ndezvavo vakagovana paupano hwavo zviri kwavari vanoita zvavanoda. Munoba hauna mari inoenda kunoita izvozvo. Saka zvakabva zvanetsa. Saka pavakanga vati vachapa munhu vana pa5 years dzakwana vakuramba nevana. Paakaenda pachipape paakazopedzisira kuenda varamba nevana iye ndobva azviramwawo akati ndakuvasiya. Ndikati no iwewe zvowoita chienda kucivil court nekuti vana ava tindevakwe. Mutemo unokupa vana ndiwe mubereki asara ari pomupenyu. Zvikanzi no inini mukadzi uyu tanetsana ndobva aenda kumba kwavo. Aenda kumba kwavo ina ndamutera. Ndopa akazoudzwa nahanzvadzi yacho achitazoona kuti ane nhumbu ikoko. Saka kurambira kwavari kuita vana maybe nhumbu haisi yangu. Saka ndingaende kukoti kana vari vangu vachida kuzovaudza vachaita sei vachauya. Ndobva asiyanawo nazvo. Saka uyu tinaye hapana munhu akazomboda kuuya kuzoona kuti mwana ari kurarama sei ari kugara sei. Iwe wakazoita wakwe? Hatina. Okay. Zvakaramba. Okay. Saka iye ndiyanga atori wangu. Saka haana kumbondinetsa kuchengeta. Kwandiri rakangofanana neruva rekuti unoziva kuti ukaringira mvura ukuona richibhuruma unenge uchitofara ndizvozvo. Anga asinganetse mwana wacho. Aiteerera zvinhu zvacho zvanga zvakangonaka ndiri kunyama. Moziva zvekuti ndaiti tichiri kuZimbabwe sati tauya kunokuka. Ndaiti mwedzi ukapera ndaitenga mabhesiki. Zvinhu zvakaita sechingwa nenyama mwana uyu ndiaitogara nemari. Aitotovaka akabva kuchikoro aitoziva kuti ndikanditore mari ndinotenga chingwa chemangwana. Aitoti no nezuro takadya nematemba saka nhasi ndoda kutengapo
taiti ndikamuka inini kana iri weekend ndichichaira dining iye ari kusuka maplates asina kumbotuma zvanga zvakanaka. Vakazongotanga mwana form 2 fuchi ivo vakanga vambozvitaura kuti chaiye wacho vakuchengeta asi mwana wako panongokura achakunetsa achatsvaga isusu pana mai vake. Okay, saka apa ivo vasara nematwins, isusu tasara nemukomana pasisina kufambidzana. Mwana akazongotanga kuti form 2 akatanga kunetsa kuba mari patengesa zvinhu saka kuti iteenage zvichapera. Apa zvazozowedzerwawo nekuti mwana aigara ega kumba. Isusu ndakazenge ndatsvaga manje stand, ndatenga stand. Chishuwiro changu chiya chekuti ndofanira kuita zvinhu zvangu chofanira kuzadzika. Ndatenga stand ndandavakawo hafu mwana aigara ipapo nemarodza isusu tiri kuno kuSouth. Saka mwana akatanga kunetsa mukarengota kugara ega plus vana pavanenge vachiyaruka. Zvekuti vaiti ukamupa mari yechikoro nawo inodyiwa, kuchikoro kwacho haachaenda. Ndati every time pandinoita mukana ndikauya kuba chaitoenda kuchikoro. Ende iyewo kuno kumaholiday ndaenda kuchikoro ndinonzwa zvinhu zviri kufamba sei chichi mwana akandinetsa ndikunepa kubva paform 2 ndakatambura. But ndakashingirira nyangwe mari yadyiwa waigona kuti ukatumira munhu unobhadhara aiendera kuti andibhadharirwe fees handisi mwana mudiki. Mari yayotorwa yodyiwa uzonobhadharazve. Mwana akazosvika vake pakupedza form 6 achinetsa kudaro nekuti pachikoro paaidzidza akatosiya nhoroondo. Pane imwe time yekuti adya mari. Ko mari wakaita sei mari risiti iri kupi? Ndakabhadhara vasati vandipa risiti. Adya mari neshamwari yake ndokuzopiwa kadhi neshamwari ndokunobhadhara nekadhi. Ndobva abhadhara 50. Abhadhara 50 ndokunyorera 300. Saka zvakaita zvakati musi wacho waaita izvozvo ini ndomusi wandasvika kuchikoro ndikati ko risiti yemwana haisi kubuda. Ndobva vamutsvaga mumabhuku eilevels kati mwana wenyu haana kubhadhara. Bhuku revana vanoita masciences kueilevel iri mwana haana kubhadhara. Ndobva vazoti uyu abhadhara nhasi ende abhadhara 50. Alright, ndaenda kumba. Abba awesika mama vaifunga ndakadya mari risiti yenei achitofara. Ndobva andipa risiti. Kuchikoro ndaona kuti abhadhara 50 parisiti panyorerwa 300. Saka yakaenda 350. Ndobva ndataura naye ndikati ndabva kuchikoro nhasi chichiri kuitika mari wakaisei. Ndokuti pane kwataienda tichiitiswa malessons nemwedzi. But munaye tichiri kubhadhara maextra lessons. Tikati pane kwataienda kwataiitiswa malessons nemweticha saka ndo kwandaibhadhara. Ndikati alright ndikumbira kuti mangwana tiende tinoona ticha yedu. Saka patenge pane mwana wasisi wangu akauya kumba. Iye akamuka nekuti ndati toda unoona kwawakabhadhara akamuka. Ndobva arongedza hembe dzake nyowani, ndobva arongedza passport. Results dzake A-level ndobva amukira ndobva abva pamba. Izvi zviri kuitika munhu ari towards kunyora A-level. Mwana wasisi wangu akabva auya bhati inogera zvikanzi mama mwana wenyu abuda. Vanatora iti muteere ndobva amuteera zvishoma nezvishoma akananga kumba kweshamwari iya kwaifurirana naye kuita musikanzwa ikoko. Asvika ikoko uyu wasisi wangu akabva amuteera ndobva aona paaipinda vaipaziva ndobva aona ndobva ari kupinda. Asvika ipapo ndobva anzi mbobuda mama varipo paanogara pamatombo paakagara. Mwana wasisi wangu ndobva akazoenda ipapo akutaura naye hadzi ndichadzoka kumba kana mama vaita sei asisina kutsamwa. Vandazoenda kuchikoro nerisiti ndobva ndavaratidza ndo zvaita mwana izvi. Sika nazvo idiwe ndobva vati vana vari kunetsa mazvano saka since ari mwana ari kuzonyora ine motombomira kudzokera kuSouth. Tomusiya chatangonamatira ndechekuti wherever kwaari
dai auya kuchikoro kuzonyora. Then kana apedza kunyora tozoita izvozvo. Vandatokumbira kubasa kaita problem andisukasika kudzoka ndovandagara anozoshuwa mwana aienda kuchikoro achinyora vakatondiratidza program yakaenda achinyora vakati aipedza kunyora musi wakati saka ngopedza kunyora tobva tamubata imimira imarepo tobva tasvika pedza kunyora zveshuwa abatwa pachikoro ndobva taenda bva tataura muklasi abva adisciplina muchikoro ndakazobuda ndakokwanisa kuti une nzara here sikati ndine nzara vandaenda naye kandakaenda panditanga chikafu ndobva tadya ndati ndafara kuti wanyora saka ndakuenda kumba saka iye akabva aenda kwaanga ari kugara ndobva anotora zvazvake ndobva adzoka kumba nyaya yangu yapera right ndobva ndauya naye kunokusamzi akazodzokera kumba achinotora marisiti achinotora maresults anatobhukura zvakanaka akatobufuira nachikabuka right akaramba achinetsa mwana tikati saka ngatimutoresei license because baba vacho vakazobva pachigadeni vakuita zvekudrive takashanda nesimba kuti vaite license vakudrive vari zvaanetsa kudai chinenge tirimomutoresa kuti license tatoresa mwana license azouya kunoko bati asati ati kuda kudzokera kuzimbabwe akatomambusa akabhoilisa mvura yekugeza taishandisa 2 rooms saka achinobvisa mvura iya kuti anogeza akasimudza bhaketi remvura iya ndobva andirasira paguo saka ndakamuona unge mwana aita mistake ndakatotsvaga zvekutoti ndakatoita 3 weeks ndisingagone kuenda kubasa ndichitofamba nedondoro azoti aduda kumboenda kumba daudzokera kuzimbabwe auya aenda kuzimbabwe ndazouyawo inini kuzimbabwe pandakabata foni yake ndakaona mameseji aitaura neshamwari yakanoratidza kuti mwana akanga atondipisa pepose ndakarwadziwa but still handina kumboda kuzvitora kuzvisa mumwoyo serious saka ari ikoko kuzimbabwe ndobva kunokuku vanhu andoshandira vanga vamuziva ndobva vachi no mwana wako uya apa hapana munhu anozviziva kwatinogara nevarungu vangu hapana anozviziva kuti ndewe kuchengeta anongoziva kuti ndewavo saka togona kumupa basa rekuti aitofamba achidhiraivha achiita sei achitodzidzirawo basa rake iro raizomubatsira mune ramangwana auya mwana ndamuprepara kuti aende kuno aonane nemurungu wangu akabva kuti ndakaaplya basa kuzimbabwe nsanga yakuno saka ndadedzwa kuinterview ibasa rine mari saka ndoda kutoenda apa ari ega kumba baba vacho vanodhiraivha maroro inini ndiri kubasa ndinoshanda paestate saka ndinotoita tigara ikoko bodzimwe nguva ndeti like panoshanda pacho panotori nembuya anorwara saka ndoda kutoenda kuzimbabwe ari kundiudza kuti musoendeste maniro totaura nababa vacho toita sei ando zvaari kuda ngaatitire kuti aende uze ndakaita zvezvekusacrifice friday yacho late ndikamutipira kombe asi haanyatsozivi topic yacho tisangane pakati nonokusiya ndakanomukwidza manheru topic ndikatonga kutaundi kwasvika akatosvikokwira bhazi rekupedzesera papowerhouse ndarongedzera mwana zvese aenda asvika kuzimbabwe mwana mama ndasvika alright saka ndakugadzirira for interview akasvika isatadi sunday ndogadzira for interview mandaenda kuinterview ndaenda kuinterview ndawana basa saka ndanzi tiri kunoshandira kwakuti aremba tezvigara imba yebasa alright zvakanaka aiziziva kuti ndiri parwendo kuuya andoda mari yakati chikafu chichi zvese mari tamupa inenge handiri parwendo rwekuti ndiuye kuzimbabwe ndauya aitozvapuya vanhu ndatomudza kwekusiya ke tiri kutokomuniketa zvakanaka ndiri murodi ndangosvika kuzimbabwe munhu haachadayiri foni inini ndaiti ndikasvika ndisati ndadzoka kuno kusouth kubasa
ndoda kuenda kwamutare ndonoona pakushandisa pana nepaanogara. Ndasvika kuZimbabwe ndoda kungoita zvinhu zvangu nekukasika ndonoona pane mwana ndodzoka. Mwana haachadayiri foni. Chii? Kuona foni iri kuringa mwana haasi kudayira. Mwana ari kuzviziva here kuti ane vamwe hanzvadzi vanina vake 2? Anozviziva. Alright. Iye pachake kukura kwese anozviziva kuti ane hanzvadzi dzake 2 ende anozviziva futi kuti inini ndiri mama vekuchengeta. Okay, saka aitaura navanzvadzi dzake? No, hapana kutaura vese kana kuonana nguva yese. Isusu tine mukomana uyu ivo vane vasikana avo zvatopera zvakadaro. Ndamufonera mwana haasi kudayira, ndaenda kumapurisa zvikanzi dzokerai henyu basa, vakomana vanonetsa, mwoyo uri kurwadza, ndingodzoka. Ndakadzoka bhozi ndiri kuda kumhanya kubasa, ndirongoramba ndifona munhu haasi kudayira foni. Ndinozoziva ndakunoku kuti hapana kwamutare kubasa kwaendo. Munhu atoenda kumba kwasisi vangu kwaimboenda dzimwe nguva maholidays. Apa nyaya yake iri pakuti ane musikana muZimbabwe anove ndiye mumwe aishandisa kudya mari idzodzo nekudidi, saka kugara kusina musikana ari kunzi ndinokuramba dzoka kuno. Okay. Ndazoziva ndakuno kuti hakuna kana basa. Munhu ari kumba kwasisi vangu. Zvino musikana wacho kana muri kudanana zvekudaro handisi munoda kushanda kuti muzororana muronge upenyu hwenyu. Zvinowana achiti uya ugara apa zvii zvinobuda. Saka takabva tazowirirana napapa acho kuti zvimwe zvacho zvinenge zviri kuitika kunenge kuti mweya, saka mwana ngaamboenda kuamadzamai vake. In fact, izvozvo zvisati zvaitika, sati tati amboenda kuamadzamai vake, akazodzoka kakumba. Ini ndazouya kumba. Ndauya kumba ini ndamuti unofanirwa kutomboenda kumusha kwamai vako. Airamba. Iye kuramba kwake anoti sekuru vake ava pavaibhoya kumba ari mudiki kudaro vachitaura nemurume wangu nyaya dzavo dzavaitaura. Kunonzi kufa kwakaita mai vacho, amai vavo ndo vainzi murume. Saka vaprofita ndo zvavakataura kumusha kwacho ikoko. Saka idzi nyaya idzi vaidzitaurawo mwana achinzwa. Sekuru vacho vachitoti amai vakazotanga kuroya tatokura, vakadai vakatipedza tese kudya, mwana ari munzwa. Saka iye aisana kuenda. Akaenda kutoti abati ndokwauri kuenda, uri kufanira kutoti uite sei kuenda. Saka akabva abva baba bvaenda ndobva pacho pandaifanira kuti nomukwidza ndobva aendeswa kwaakaendeswa nemusikana wake kwekunogara kushamwari dzacho. Ndabva ndamusiya ndadzoka kuno basi. Akagara ikoko 2 months. Agara ikoko 2 months kuya kwaangapiwa nemusikana wacho, vanhu vacho vaanogara navo vakuchititsvaga manje. Ndobva ndauya kuZimbabwe bosi pekuti anga isatomboda kuvapa namba dzangu kana dzababa wacho. Ndazouya kuZimbabwe ndobva ndanovaona, ndavatsanangurira ndonyaya iripo, saka ndo zviri kuitika. Uyu mwana ari kufanira kuti amboenda kumusha kwamai vake. Ikoko kwaakaenda ikoko akanosikotaura zvinhu zvekunyepa ikoko kwacho kwaakangogara ikoko. Vatogara naye ndobva vakutomuitisa malesons ekuti anyorere chirungu chaanga akafoira paform 4, of which takatomupa mari akaidya. Ndichimuti uri form 6 nyorera chirungu cheform 4, syllabus yachinja chichi. Ndobva vakumuitisa malesons. Saka pandakazonovaona ndakavabvunza ndikati, imimi mwana uyu ane A-level, ane passport, ane chii? Murufunga kuti munhu akamuendesa kuchikoro kusvika form 6 akatadze kumupa mari yekuti anyore 1 subject pamafungiro enyu imimi. Ndambomurera kubva ari mudiki kusvika izvezvi, ndozotanga kusangoda izvezvi, ndozoomerwa nekumupa mari yekuti anyore 1 subject. Form 4 akanyora masubject 10 akapasa 8. Tikamuendesa ku A-level
saka imimi nepfungwa dzenyu dzakakwana muri kuti imimi ndashaya mari yekuti angonyora chirungu. Ndakavatsanangurira ndikati zvamaita makanganisa, maifanira kutsvaga mwana kuti paanobva nebabi chanetsa chii. Saka ndisati ndanoona mai vavo ndakaenda kumapurisa. Mapurisa akanditi munhu anonzi mwana munhu ari pasi pe18 years, kana atone makore 18 years maakumutomukanganisa zvaari kuita izvozvo ndozvaari kunaka. Atoo munhu kuwirirana nemutemo wemuzimbabwe haasisiri dependent, aindependent. Saka ndakazoenda kunovaona mai ava kuti ndingovazivisa zviripo. Ndikati mimi zvamakaita makakanganisa, maisafanira kugara nemwana we2 months. Saka makazviita munoziva. Chinhu chandingatongokubatsirai nacho ndechekukupai iye ari kufanira ari kuziva kwaari kufanira kuenda. Saka chandingakubatsirai nacho kukupai mari yekuti aende ikoko, asi kuti ndimutore panapa ndiri kumusiya mumaoko enyu, because kwandiri ari kufanira kunge ari kumusha kwamambo wake. Saka ndabva ndadzoka kuno kusauti, ivo vakazomukwidza ndobva vamuendesa ikoko. And then asvika ikoko akabva anonyepa, ndadzikwa nastepmother kupa, akanonyepa zvinhu zvakawanda. Uyu mwana wekuti aidya chandaidya, achirara pandairara, zvinhu zvanga zvakanaka. Ende inini semunhu asina kuzomboitawo mwana ndiye wandaitoti mwana wangu mwoyo wese wanga uri ipapo. Asvika kumusha kwacho ikoko anyepa. Ende achisvika ikoko iye anoti akaudzwa kuti ava vasikana usavaudzi kuti uri hanzvadzi yavo. Saka ivo vakatokura vasingazivi, vachifunga kuti mai nababa vaaigara navo ndo mai vacho nababa vacho. Saka paakaenda ikoko iye akaudzwa kuti usavaudze, haana kuvaudza. But vanhu vakabva vazotanga kutaura manje, because kuenda kwakaita mai ava kumusha kwavo vachinozvara vachizotanga kuzvipa nekufa zvinozikanwa munharaunda. Ende kuenda kwaita murume wangu achirapirwa vana zvinhu zvinotozikanwa. Saka ivo imwe reason yavo yekurapira vana ndeyekuti vana vanga vakanyoreswa senherera, saka vaitapira zvinhu zvenherera zvakawanda. Nzvimbo yacho inowanzobatsirwa nemadhona kunomboita nzara. Right, saka iye akabva achizokumbirirwa kwevamwe sekuru vake. Isusu tamutienda after 3 months wodzoka. Asvika ikoko haasi kuda kugara kumusha because of musikana. Asvika ikoko anyepa kudaro ndokukumbirirwa namainini vacho kuti enda anogara kwevamwe sekuru vacho. Sekuru vacho vakakumbirirwa kunenge kune kaupenyu kanenge kari nani nani. Ndokuuya kwaHarare paachadzoka akunogara kwasekuru vacho uko. Akugara kwasekuru vacho uko, sekuru ava mwana wehanzvadzi yaambuya amai vaamai. Saka hanzvadzi yaamai vake yakabva yachizotanga kufona manje kunoko. Kwamutuka, wakatadza kuchengeta vana, you are a failed father, pawakatorora zvako ngoma isingazvare, chidzoka kuvana vakatongwara, uyu adzingwa futi, vakataura zvakawanda-wanda. Ivo vatsanangurirwa mamiriro akaita nyaya. Havana kuda kumbozvinzwisisa izvi. Vaingotuka. Nyaya hombe yanga iri yekuti uri kugara zvako nengoma iyoyo wakarasa chii vana. Ende mhuri yacho yese manje vanhu vakabva vachizotanga kufona. Vanzwaka kuti munhu uyu akudhiraivha matraki. Because paakafirwa nemukadzi akaregarded boy vamutorera zvinhu zvese asara asina kana chinhu achirara pasi. Saka ndofunga vana kumbofungidzira kuti upenyu hungatozoita zviri nani. Munhu ari kugara kusauthi, anemba. Saka kwavari chachiri chinhu chihombe. Saka pfungwa dzavo dzakangovaudza kuti pfungwa inongosiyiwa then obva adzoka kumhuri kwedu. Saka before ini ndavepo anoti akapiwa mukadzi mwana wehanzvadzi yaamai vekufa. But anoti mukadzi wandandapiwa uyu
ndakamuramba nezvikonzero zvekuti one anga ari mwana mudiki. I think she was 14 by that time. Saka paakafa mudzimai wake akauya nevana ava ndobva vaakugara namai vake, ndopaakapiwa nemusikana uyu. Saka akabva ati namai vake tichingosvika kumukidza bhazi wodzokera. Waane mwana mudiki, 2 unhu hwavo nokuti vanoda kuti iwe urarame kausha yavo, iye anotiwo ndo mareasons aakarambira. Saka akabva amukidza kumudzosera. Saka now vakunzwa kuti munhu anemba akudhiraivha matraki arikugara kusouth kwavari chakabva chaita chinhu chihombe. Saka vanga vakupa puresha manje kuti uyu asina mwana ngapi. Uya wekumbopiwa wenhaka waakaramba uya ane vana 2 akangomitiswawo haana murume. Saka akabva atopiwa nefoni nhamba akatofona. Mungoziva matauro emunhu ari kunyenga murume. Saka mama wangu akandiudza achitiratidza mameseji zvese, akati unoziva kuti chero iwewe tikarambana muruku handitooni nezvavo. Alright. Mwana azoenda agara kwasekuru kuya abva anzi tomuendesa kumaliseni anyore form vaendeswa zvishuwari ikoko ndobva anyora. Akaenda tori towards time yekunyora kwevana. Achipedza kunyora sekuru vaye vakati tapedza basa. Chienda. Handizive zvangu kuti pane zvaakaita here ikoko because anga mwana akuita musikanzwa. Ndokuendeswa kwasekuru manje hanzvanzi yaamai vacho chaiyo. Ndokwakangogara. Saka akazotaura nezvivanzi mama ndakuenda pane kwandoda kuendesa mapepa kuZimplates. Saka ndakana mari ndapana munhu anoda kundibatsira. Saka ini ndagara ndiri munhu wekuti kuZimbabwe ndinowanzouya Sterix semunhu ndaiva akati achida kuti basa rangu riitwe ndiripo. Ndakuzotora ndimuroti ndiri kuuya ndobva ndazondosangana naye kutawuni ndikaenda naye kuCVR achida kuti tikwanise kutora license yake disk. Ndikamuitisa maCV zvese ndikamuitisa kutawuni. But ndakufara nezvandaona mwana ari. Anga akaonda. Mwana wandakarera ndikamuudza ende last day rake mumba mangu nezvaakari zvanga zvakatosiyana. Chero ukatoona mafotos acho. Tapedza kuita zvemapepa taenda paBakers Inn tatenga chikafu takudya. Tatenga tumakota chicken nemachips nemabhanzi tagara pasi taadya. Iye akadya zvake zvese akapedza. Ndakangodya chikota chicken nemachips. Ati ari kufanwa ndangosangana naye mutaundi ndiite izvi. Ari kufanwa kudzokera mwana sekuru. Because ana sekuru vakazenge vandituka kuti wakadzinga mwana agone kuchengeta mwana chichi. Mwana wavasina kuona for more than 14 years. Ndobva mwana abva anditi maguta ndikati tikanzi ndipei mabhanzi wayaya. Ndokutora ndokuisa mubhegi. Ngoziva zvinhu zvekuratidza kuti chanodya mberi amira zvakanaka. Mwoyo wangu wakarwadza. Rimwe ndasi mwana wangu ndakamukurisa. Ukamurera. Nditori nebhondi. Ndakarwadziwa. Ndikamuti chii ndiudze. Adza mama. Ndajaira. But zvinhu zviri kuitika nezvataita kuba kwedu zvakasiyana. Ndozvakangotaura chete kuti mararamiro andikuita kune zvataita kuba kwedu zvakasiyana. Patime yacho iyoyo i2 years ago smeli ndakakufonera amekana muchiri kurememba ndakuudza ndakangokuudza ichindimbu chekuti ndine mwana wangu wandakarera so. Saka ndose chose nechiripo ndarwadziwa. Makanditi mwana wako ndiwakamurera. Tora mwana. Saka ndakataura nemwana. Patime iyoyo mwana haana kuda kuuya. Reason yanga iri yekuti paakabviswa uko kunoita upenyu kari nanoko haana kuudzwa chokwadi kuti uko hausi kudzoka. Saka paine hope yekudzokera uko.
saka akatondudza kuti handichadzokera kwana sekuru but akuno kwandina kugara zvakanaka. Saka ndakabva ndamusiyawo akawambotukwa nehama dzacho kuti uchimanikidzira kuti mwana adzoke auzive zvinozoitika, ende vari kuratidza kuti vari kundirwisa, vanoda kuti nini ndibude uya wekumbopiwa akauya apinde. Saka ndakamusiya mwana ndobva aramba achigara ikoko. Saka mwana aitiwo pandinenge ndauya kuZimbabwe aiuya muchange kausida kupa akuita kutengerawo hembe, pamwe achitonerawo paari nababa vacho, asi ari kupi ari ikoko kwana sekuru vacho. Pane time mwana yakandudza kuti paakaenda kumusha papa achinosvika pekutanga vakati zvedu zvaita achifara kumuona mata uzive kuti tanga tichifamba kun'anga nekumaprofita kuti uye nhasi wauya kusanganisira mbuya vachacho zvavakataura nhasi wauya ndaiziva kuti uchaita sei uchauya chete. Saka kwandiri inini ndisikanzwa yese nezvakaitwa nemwana vane zvavaiita ndobhilifiya ndinayo yekuti kuti mwana auye vaibhilivha kuti akuraba. Saka pamwe akushanda kana aiwema but ndo zvandaibhilivha inini. Bcause akatoneka zvekudaro zvekutosvika pekuti aikwereta vanhu matakshop kuti aizoya ndobhadhara nekundiziva kwavaita vaimupa zvenji. Akatosvika pekuti aipinda mumba memaroja otobaka nahembe anga anadzo hembe mumwe musauti adzidhure aichena mwana we but aikona kupinda mumba memaroja otoba hembe. Saka iye paakabva ikoko akataura kuti vana ava matwidzi aya ekufa vachizvaamai vanobhadharirwa chikoro nebhima. Ofuichi ana sekuru vacho apa vari kufona vachiti kwachita chii, vari kundimanda mari ndipei mari kubhadharira vana school fees. Yeti vana sevana vakangobva vari vadiki kuchiuya chikafu chemadhona vakangozikanwa senherera. Saka kubva kupuraimary kusvika vari kusekondari vana vangu vachibhadharirwa nebhima. Saka azodzokera kumusha kuya mwana akasvika hanzvadzi dzake handiti vanhu vakuzvitaura mbaraiki. Iye azosvika ataura nehanzvadzi dzake vavaudza chokwadi. Ava havasi kuda kuti vasikana vavazive. Avaudza chokwadi. Saka kutovana ndo vakatotanga kutaura nesu, vatanga kutaura nababa vacho bva vazopiwa nhamba dzangu kutokominiketa nevana vachitaura zvinhu zvavasina zvavari kushaya kana zvinhu zvamunhu kudai ndokwanisa kuti ndikutengerei. Hanzi manje hatizotozviita sei because manje vanozviti chipo sofa hapana zvavari kuziva. Atino inini taurai nechi namama vazive kuti muri kuziva zviripo ndokuti tikwanise kuti tikatumira zvinhu zvamunenge muchida zvinosvika. Saka taurai nana vanhu kuti tichaona toita sei kuti titaure navo. Saka uyo anga achizovaudza kuti no inini musataure bcause makataura ndichanzi ndataunda kuudzai. Saka hazvizondifambire zvakanaka. Saka ivo vakazozvibata manje pakuti kwaigara kwasekuru vacho vamwe mainini vacho mwana wasekuru vake vakayeka foni yake. Saka vaiona zvese zvaaitaura nababa vake ndokuzviziva kwavakaita. Ndokuzonoenda mumba ndokukontrata vana ndokuzotaura nevana. Vachizosvika ndakabva ndato asinzi vakati havadi kutaura neni handisi mai vevana neniwo ndakobudowo mavari. Asi vana kana vachida kutaura neni vaine zvavari kuda nechandakatadzirana nevana. Saka ndakazotanga kukominiketa nevana. Zvese zvavaida ndaitenga mabhuku, mapeni, ndichitotenga makatoni, hembe. Abo yakambondiza kuti vana vanoenda kuchikoro nemapushi. Saka ndakatotanga kutenga zvinhu zvakawanda kutumira kuvana vachitenda aiwa zvokutachiona chiiti tichitotaura. Saka baba vacho vakazova
vatengera mafoni ndokuvati vavape nhamba vakadhaunoda mawhatsapp kunoko kuti vavasetera mawhatsapp kunoko vazomaendesa akushanda mawhatsapp. Saka vakabva vapiwa nhamba uko ndobva mawhatsapp avo akutoita. Saka mameseji evananga akutosvika kuno kubaba vacho vachiverenga. Vazoona kuti vana vari kuita misikadzi wevakomana. Saka takazotumira mafoni nezvinhu zvandavatengera ikoko pavazotaura nababa vacho pane pavari kuita zvevakomana izvozvo kuti zvamuri kuita zvakaipa chiti. Saka nguva amai nini vacho vakazotanga kukomplena vakazoita zvekuona zvikadzii mwana awanikwa akarara nemukomana. Saka imweni shuya ikuno kuitira kuti muzochaja pfuma yemwana. Apa vana ava izvezvi ari mafomu pfumbani vanga vari mafomu 3 last year. Ndikona ndichaja pfuma yevana vadiki vakadaro. Tukadzuya ikumo kurichaje pfuma yevana venyu shishi ndokavatayiwa vakatambura vanhu vakarara ngaakusukiswa because mwana. Yes, underage. Yeah. Tukanzi inini problem ndimi vakublema inini because tiri kutengera vana zvinhu ndosaka vakuita misikadzi. Ofisi mameseji evakomana akatoonekwa pavakadhaunodherwa mawhatsapp avo zvasina nekuita neni. Inini ndakazenge ndatenga zvinhu ndavatenga zvinhu zvakawanda kutengera vana hembe magumbezi bezvo ndakaendesa mwana endikeji 2 nezvinhu zvevana kuisaka rake. Saka ivo manje ndofunga vavona sekunge kuti kufanirwa kwandakuita nevana ndokwakusingavaitire vavo pamusha. Handitoziva kuti mwana vanga arara nemunhu zvechitwa here kana kuti kunyemba handisi. Because pavakaita izvozvo vanga kuti takutototanga kumuisa kumba kwenyu ndopa kumuendesa kumba kwangu Harare. Ofisi kumba kwangu hamuna munhu aripo. Kamwana uyo anoenda unogara kumba kwangu sei ari ega achiita zvevakomana anopedzisira aita sei. Ndakava ndaramba ndakaiwa amuendese kumba kwangu vapopota ndobavaudza kuti aiwaka imimi manje imba yangu kuti muda uvaendesa musiri mavaivaka mungoite decision. Kana kutovaendesa sevana vavakamborapira motokumbira inini muridzi. Saka izvezvo ndiri kuti kumba hakuna munhu mukuru ariko. Saka hazviite kuti mwana uyu aendeko. And amuudze mwana kana kuti aita misikadzi wati makamurapira. Inini handisi story interested hangu nekugara nevana. But zvavanenge vachida nenzvimbo vaitirawo because handasi ndakatadzirana nevana. Makavarapira mukati handikochengeta vana. Ende mukatora futi uyu matora uyu mukomana uyu mukataura zvakaipa zvamakataura. Saka varaona kuzoya kwandiri sei vandazvinanga zvokuti mwana aendeswe. Saka ndakatumba vakubatsirana nehanzvadzi dzacho bomba uzvare Hanzvadzi dzemurume. No, hanzvadzi dzavo ivava Alright. Okay. nehanzvadzi dzavo vakundituka. Saka takatozotanga kutotukana sekudaro. Ndikatovaudza kuti imimi munonditi ngoma at least ndiri nani ndakaroorwawo. Hama yenyu afa. Koima hama yenyu akatora murume pandavaudza kuti muri hanzvadzi yehure rakatora murume wemunhu. Handikaudza kuti mimi wanzvadzi yenyu akanga asina maoko akatadza kuvaka yake ipamba kutonga imba. Saka takatotukana zvekutodaro. Ati hazvindisi kundimekera sendishwa vanotukana newe pakuti kudii kwewe urikwana papi wadi vadingotukana nababa vacho ndo hama yavo ivo vari kuti ini ndine reason why asina kuzoramba achivapa zvaaivapa mushure mekundiroora. kweiwa handinenge wava nemba yako wakuitawo zvemba yako here. Vana ava pane pakamboshayiwa chikafu here, pane pavakambonzana chikafu mukarega iwo karega kutumira here, asi wakamborambidza murume utumira vana vake. Murume akaramwa vana mushure mekunge varamba achirambira vana. Ipapo ndo pari trick manje. Nokuti haungabatiwiwo nemhosva yekuti murume aramba kuchengeta vana vake nenyaya dzavo, iwo hauna paunokwana. Asiwo on the other hand handiti
semai vakasvikawo vana varipo waigona kunisana nemurume wako kuti no vana havana chavanoziva andika ingochengeta vana variko because ari kuramba nevana havasi vana vari kuramba kuya ihama dzamai vevana iwe samai waigona kuita izvozvo saka pari tricky pari two ways ndikuzvinzwisisa but mind you sisimedi kuti inini ndakati havasi vana vako zvara vako vanodaro inzwa chiona manje zvinoitika chiona manje tichida kutaura hedu on a point of view yevanhu vakuru yanamai anditi yevanhu vanovakana kwete vanoputsana anditi panorwa nzou chii chinosafa uswa ndo unosafa panotsikwana muri kutukana ivo vari kuzvisvotesa iwewe andika vachituka iwewe vari kukangana uzati pavanotuka mako iwo ndiwo wakabata ndiwo unobata mari yacho ndiwe mai pababa pane vana vasina mhosva vasingatombozivi maybe mashoko amaitukana vachasafa anditi waona because it's clearly it shows kuti pane munhu wavaida kuti auye kuzota mafiwa ipapapa hama yavo yavaida kuti izomutsa mafiwa kana kuti vaifunga nokuti kune vana vakanga vatosara nevana ivavava vachiti mari inenge ichitumigwa kuno kuitira vanava zvinove zvisina kuzoitika saizvozvo saka kazhinji kacho anenge ari enemy ndiwo mukadzi azouya ndiwo kutadzisa chi mari kuti itumigwe saka zvairema pakuti munhu uyu tarisai basa raaita uku amai vakewo vari kuda sapoti vari kutambura havawani mari yakawanda uku ivo vari kutimanda zvakawanda zvawavapa vari kuti zvishoma saka ipapo vanhu vasingagutsikani vanogara kana amwene vangu zotirerukira kaisusu mind you akati nemumwe mwana watinaye watiri kugara naye ari kuenda kuchikoro aiwa vanhu vasingagutsikani zvavo vana kuita zvese izvozvo vanhu vasingagutsikani vanhu vari greedy chete saka vari greedy because pane kufa kwakaita mukadzi uyu akapinda mumba memumwe mukadzi mune mimwe midziyo ka vakagova midziyo yese vakagovana ofuti vanozviziva kuti midziyo yemukadzi wekutanga uya saka vane zvimweya zvengozi zviri pavari ivo futi vane mukomba wavo akashaya manziko uyu mwana ndaitodudza kuti hanzvadzi yavo mukuru akashaya kune mukadzi wacho ane mwana akaremara kunonzi ikoko kwacho futi vakanotora zvinhu zvese ende havasi kuchengeta vana saka in all this zvinoitika zvokutukana kwenino kudidi murume wakanotiche murume wangu akanyararisa pauchobva vakatanga kutuka ipapo akavatsanangurira rinovakarambira vana maida kuti ndiite zvekuti iye navowo vakazopedzisira vakutukanawo but munhu yaya wekuti hakwanise kuti anyatomira asimudze musoro kuti agadzirise vanhu because pasituation iya aifanira kungoita chisarudzo chakasimba kubva pekutanga kana vana vari vake obva atora uvatora vana vogara because uyu mumwe already tatagara tinaye saka kuti unoti kumusha kuna amai vake isusu apa toda kudya vamwe vana vari uko tine mumwe mwana ari kuenda kuchikoro zvaisabuda hauri panguva yakao mabhageji chaiyo ikawambo ndakarwa nemurume nebhageji ai bhageji chaiyo pasuru chaiyo pasuru chaiyo saka tazogara vandituka ndavatukawo tapindura nawo ndakatona ndikasazvimirira vana vandindostroka saka ndakavatuka uzvuti vese vakapedzisira vanyarara vasiyanawo neni saka vana zvavanenge vati vari kuda zvese ndachingotuma ndichitenga ndichitumira ende hembe yandazvitengerawo ndatengera vana ava akauya achiri kugara vana sekuru kuyazi umbodza akudzingwa aita musikadzi wadini zvichingonetsa ikoko toda makati ndimunogona kuchengeta imbochengeta imboza mungandituke makutorera mwana wambaita 14 years musingazive kuti ari kurarama sei akagara sei nhasi ndo mama akuda kuziva kuti akagara sei saka angoramba vari mumaoko mavo avawo vasikana zvavanenge vati vari kuda chokutumira saka ndakazonzwa kuti vana ava vakazogarwa dare vakaudzwa zvavakaudzwa ndizvoti vakaudzwei ndakazongoona one day bhozara ndaitowasendera atm vakatonda airtime kana data kana chii ndakazoona one day mumwe wacho aisa pik ramainini vake vaya vanga vambopiwa kuti vaite musarapana
ndobva anyora kuti saka iwe unofunga kuti ndingade iwewe kudarika mai vangu kubara. Raiswa pastatus ndobva azoisa rangu zvikanzi iwewewo zvako iwewe usina kana ukama. Kazvakaoma. Anyora kudaro pastatus nangoita mascreenshot. Kuti azonyora kudaro apa baba vaka last year vakanga vasingashandi vakarasikirwa nebasa saka inini ndiri kushanda. Saka pane time yandakaenda kuZimbabwe tatarongwa kuti vana ava vatoreswe mapassport, not because toda kuvatora but chinhu zvakangokosha kuti munhu ave nayo. Saka vakabva varambidzwa kuti vauye kuti tivatorese mapassport. Zvikanzi kuti muende ikoko murenyu vatange vauya kunoku. Saka sepanhu vapakutwara navana vaudzawo ndikati ndinoda kuti murume wangu auye ikoko wavo ngaatanga auya kuno. Saka hatina zvekuuya kuzotora mapasipoti acho havana kuzouya. Saka tazoita sei baba vacho vanga vasiri kushanda kubva last year. Vana vozoti muna December toda kuuya. Azomubvunzwa toda kuuya. Zvino vari uya sei kuna mai vavaiisira pastatus? Apa status yanga isati yaiswa. Okay. Saka toda kuuya December. Ndobva vaudzwa nababa vacho kuti pari zvino hazvina handisi kushanda. Saka kuti muuye kuno kuDecember pamusina mapasipoti ka zvinodhura. Asi dai makatobvumidzwa makatoreswa mapasipoti last time zvaitibatsira. But izvozvi kuti muuye kuno munhu wanenge ari kushanda zvinodhura hazvisi kukwanisika. Ndokuuya kwandiri ndokutaura zvekuti vanda kuuya ndobva ndavaudza the same thing. Saka ndofunga vakabva vaudzwa sevana kuti iye mukadzi ye ndiasiri kuda kuti muende. Saka ndokuzonyora pandakati hazviite kuti muuye December unouyu nekuti munhu wandi ari kushanda ndopakazonyorwa izvi pastatus. Saka ndavamubvunza kuti zvinoreveko zvawanyora izvi. Vatotanga kutopindura rafu. Ndamudza kuti unoziva kuti kuenda kuholiday kwababa wako hakurambidzwi but chitora baba wako woenda nawo kuholiday kwamai vako waisa pastatus ako. Nekuti kuno kumanje kunotinini. Kana watotadza kunzwisisa zvatakudza zvekuti pari zvino zvapana mari pari kushanda munhu wari. Alright, chitora baba wako motora namoenda kuholiday kwamai vako ivava vawanyora kwete kuno. Ndabva ndatomudhloka mwana pandasiyana naye. Pandaiziva kuti mwana zvese zvaari kuita zviite zvekuudzwa. Vana vakabva vazotanga kugonetsa even chikoro zvichivhurwa January. Toda mari yeschool fees hatisi. Kwese kumashure kuti chitotaura vana vataura aiwa tinobhadharwa neBhima, saka vatanga kubhadharwa neBhima kubatiri kupuraimari. Apa zvachinja hatina kubvira tabhadharirwa neBhima. Munhu anofanira kuchengeta vana vake. Zvinhu zvevana vari kutaura zvemashoko zvekuudzirwa zvizvi. Vakatanga kusenda mameseji vachinditi ukazvisinenge. Ndikuna baba vacho kusenda mameseji kuti mutadzisa kuti tiuye kuholiday muchiita basa rekuchengeta mahure. Hure nyinyi. Ya muri pahondo chaichai. Aiwa muri pahondo chaichai mai mwana. Muri pahondo. Saka ndakabva ndavapindura vakatanga kutuka vachisendao kwandinava ndapindurawo ndatsamwa ndikati inini pataniti yenyu ndinotoidhauta because boine vakatora mboo futi kuti vaende kukoti vakutorei nekuti mai venyu vakauya nenhumbu because vaitaura zvezvekudituka ini mashoko avaitaura mashoko avaito anga ambotaurwa paya pandaimbotukwa pekutanga paya pakaenda mukomana ikoko. Saka vaingotaura mashoko avanga vaudzwa. Saka takatukana tikachijana mashoko tikaita sei. Iwewe chiripo manje unonati chii? Unonati chii? Usajairigwe nevana ava. Usatombojairigwe nevana ava. Hauna kukama navo. Antika hauna kukama navo. Ende iwo hausiwo hauna chaunoziva. Ngapedzera nemukasha wavo. Anditika ngapedzera nemukasha wako. Iko zvino even nyaya dzevana idzi kaidzi. Anditika vaudze kuti musandipinze panyaya idzi. Don't involve me in any ways panyaidzi. Murume wako ngaadile nawo. Ende kumurume wako chibva watuma anti watagoni kutaura sorry to say this. Murume wako izunga igwa. Haadi kumirira mukadzi wake anditi kuti iwe ugowo ndosiri dzako. Kwaiko zvino even pamari yacho
kana iri yako if you don't feel kuti haudi kuti iende ingomudza kuti shamwari tumira mari yako simple because kana chinyarara it's like ari kuenjoya ka kuti utukwe iwo zotukawo ende pakupesera game rachona unopesera kunziwe ndiwe munhu akaipa iye ari ku-right side ari kuseri uko akanyarara. You must stand this ground as murume. Ngatori ground ambire se murume antika kwava udza to you know what ani right even kwa block kana vachiramba nevana vachina no problem kwa chigara nevana vachina ikoko murume wako ani right to even kuti va block you know what handiri zvamuri kuda I'm going to block you nokuti mukutsara nemukadzi wangu pana mukadzi wangu anopinda pai panyaya dzangu nemuhama yenyu yakafa nevana anokwana pai mukadzi wangu because vakudherera iwewe. Achataura navo but vari kutotadza kunzwisisa kuti izvezvi munhu ari kushanda ndini chero kutenga kwandakaita hembe nemagobhezi ndichiendesa kuvana kuti vana vati vari kuda something saka kana ndichikwanisa ndinoregererei but baba pari zvino vakagara havasi kushanda imari yangu ende imba yacho iyoyo yavari kuti kwanzi iwe unogarira bepa pamba ipapapo usina kana mwana akachaga stand ndini imba yacho itori muzita rangu zvinhu zvizhinji chero dei yanga isiri muzita rako iwe ndiwe mai vepo chero dei yanga isiri muzita rako wave mwana akafa iwe ndiwe mai vepo pawakatambura kwakabva nemunhu uyu ndiwo unotova unokuziva andiona ndiwo unotokuziva kwakabva nemunhu vanga vasipo mukati melife yachona iyoyo saka murume wako ndiyakutendera zvese izvi murume wako is the one you know ari kuita kuti upiwe disrespect yesei because of kunyarara kwaari kuita andiona. Saka iko zvine mari yako mpfinyira izvo zvazvishamisi kuti uzotsvaga unonyatsodza kuti murume ari kutumira tumutumari nekuseta usingaziviwe hazvishamisi varume ka hazvishamisi because varume haungamurambire takatambura sisina ndamana munhu aiwa ngapule out she made a mistake from the word go akada kuzama kufadza murume wake achipinda panikiri pa row yababa kuchita baba vevana ava yasiri ngangopula out anopula ngangotaura point blank kuti you know what kubva nhasi anything that concerns those kids don't tell me taurai nababa wacho iyo vasunga mari yake play osapadako baba vanga vashandisa yavo yekumatraki asi yekumatraki vachishandisa ngavatenge vatenge make sure kuti mumba iwowe une zvakakwana sababa vemba then ivo hoendisa kwavanda kuendesa hanti yati tifotati ndo zvaripo kusanzwisisa kwavo munoziva kwakaoma zvinhu zvanga zviri ngori nyore zvekuti vaifanira kungoita vana let go vachiuya iwewe stop fighting for vana vavasi vako stop fighting for vana ava stop kuti vakakuumisa zvinhu vaizodaidei vaifagwa kunza vana vaifagwa kudini vaikaita zvavanoda kuita izvi zvevana izvi sinani for your business cha hauna paunokwana sinani wakatogona chezvokuyarutsa mumwe kana uchikura kadini pagumira ipapo. Stop justifying, stop kuti vana vakazodai ngavamara nemurume wako vachimarana iwo todzoza juveti ufuge musoro zvipedzerani usapinde pakati pazvo usatombopinda baba hanza vasi kushanda iye zvino vakushanda vanga vasingashandi iko zvino vakushanda baba vanga vasingashandi asi vaishanda ivo pavaisashanda pachipapapa uyu achishandisa mwoyo wake wakanaka kutumira vana dei aingoda angotaura kuti you know what hausi kushanda hasi kushanda munhu wenyu usinga because vana vari kutotora matuzviche vachiisa plastic vachikutema neokumeso after everything zvavari kuitira vana ava saka clearly kuti vanga vane mwe motive pane zvavaitoda kumurume uyu vanga vane munhu waida tayo kuzogara ipapa nemurume iyi saka uyu vari kutofila kuti disturb imi vakadzi vakawanda vari papa vakarogwa imimi munonyatsozviziva. Let me tell you the truth. Vazhinji venyu mira ndinyatsokudza ichoka chamunoziva vazhinji venyu ngaindise munin'ina wangu ipasaidi vazhinji venyu makarogwa nevarume vari useless. Let's be honest, makarogwa nevarume vari useless. Kanditi useless ndikutoda kuti murume asingazivi kuti kunobudiswa mari chipuwa mukadzi mumba ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari sorry yenyu but it's the truth. Makarogwa nevarume kuti haazi kuti kunopuwa mari mukadzi mumba akatouya mari musepeidhi akatokupaka mari kachidiki anotofila takwa mari yakawanda mumba imomo kuti mumire ndiwe iwe mukadzi nemari yechimadhumbi ndiwe uri kutenga sofa kuti igariwe mumba ndiwe uri kumeka kuti mumba madyiwa ndiwe uri kumeka shuwa kuti mumba mabhadharwa magetsi baba yavo mari vanogara vaine excuse one after the other zvokutoti ukasvika pakutoti zvina uchavhunzi mari kuti mari iripi kana kuti makona mari because haibudi ndiwe mai ndiwe baba chero pakati pari kuvakwa right now une lakire mari uri kutovaka samwe ngati ukatovaka samwe saka vari kunze avanenge vasingazivi even hama dzemurume wako dzinenge dzisingazivi kwavari hama yavo yaisika kupika nasenti ndiyo iri kuita zvinhu izvi handiona kwavari iwewe hama yavo ndo iri kuvaka kunze uku
ndo yakamisa mimba. Pakatengwa moto ukatenga sikorokoro iwewe ati uri mukadzi womumba unovharidzira maburi emumba. Hauburitsi mazama ako panza unovharidzira nemazama yazvo zvemba mako. Kune kushtonzi iwewe hatika murume ndiye makazona rechi vakatenga motikari yavo vakatenga mota mwanoenda hanzvadzi yedu. Iwewe you're not even in the equation because they don't want to know kuti ndiye akatenga mota. Chero murume akataura kuti handisi ndakatenga mota ndimadhamu kunonzi akadliswa. Hane muri kuzviona kuda kuvharira kuti mota ende kumukadzi ndiye akatenga. Ava believe hama dzekumurume kuti mukadzi anotobata imba, anogona kutenga maassets, anogona kuita zvinhu. Hatika murume asina chaanoita. Ava zvibelieve. They don't believe that. Vanofunga kuti chinhu chese chikuitwa nemurume, but of which the opposite is true. The opposite is true. Vakadzi vakaona ndivo vari kuita zvinhu mumba. Sezvino baba andikuona kuti mwana vakagara sikaende kubasa. You were covering my gap. Kwavari murume ndiye aita zvese izvi. Iwe chakukuramba nemari. Vakatosvika pakutaura kuti kwanzi pavaindituka pachaiva ndikati mukutadza kuona kuti mwana uyu ndakatanga kumuchengeta ine ndichizotanga kumuchengeta anga achiyotanga grade 3 ezvinezvi akapedza form 6 ane license ane passport and is turning 25 this year. Ndikati izvozvo mukutadza kuzoona zvakandaona kana basa aigara pamba pababa wake imba yavasingaziva kuti yakavakwa sei. Handiti wazviona. That's what I'm saying. That's why kwauri chero kada kuzovaudza kuti imba iyi ndini ndakanga ndichiisafira ndikazodai, they will never believe because kwavari imba iyi kwavari right now imba vachitoiona vakutoona iri imba yevana. Handiona nokuti iwe wakanogara baba muri kuita zvinhu zveina baba kumba kwenyu. Kwavari izvozvi imba iyoyi ndeya baba. Iwe hauna charuzivo. Chero musichaona baba achira kuti inini paimba iyi ndachandakaisa mukadzi uyu ndiye akavaka imba kunongonzi akadliswa inhema ndiye akavaka kuda kupa mukadzi uyu imba akatodliswa. Ndo panobuda wedhe kuti tinozoti kwai varume vanongodliswa. Pamwe pacho hapana kana zvavanodliswa varume ava. Hapana chanenge vakambodliswa kungopenga chete. Ndakaona message sisimeli yakasenderwa murume wangu ichinzi mukafa. Madzimai nduku you don't know. Inini ndotaura nevakadzi, ndotaura nevanhu. Ndinova zvakawanda zvokuti unobata musoro kudai. Ndinova zvakawanda. Chakafukidza dzimba matenga, my dear. Chakafukidza dzimba matenga. Dei zvangu padiaries ngoti nepadiaries ka. Amen. Vanoti vazhinji vanotaura kuti hama dzedu dziripo pano vanoteerana nehama nechi. Dei vaimboda kubuda chokwadi kuti tivhure platform idzi chekuti tivanhu uyai nechokwadi ka. Unobata musoro iwe. Unobata musoro kuti unyatsa kuisa unobata musoro iwe. Varume vakawanda chakuchamuka vangori varume vezita chokwadi. Vakadzi vanochema kuseruko. Vanochema. Amene kuti matare mangana ndaita nevarume nevakadzi kuseruko. Kusura zuro ndakaudza vamwe kuti rambanai. Ini handiudzi vanhu mashoko iwayo. I don't tell people mashoko iwayo. But ndakasvika pakutaura kuti you know what? Sorry to say this guys but rambanai. This marriage is toxic. Siyanai henyu. Handiudze vanhu kuti mashoko nowanza kuti shamwari wakapfeka bhutsu but apa I had to say kuti ndaona kuti izvo. Mukadzi uko zvachadodoro rakafa. Zvachafa. Naini. Kana vari ava vekupinda mudiaspora muno mirani yetso kuza mucho sorry henyu but ichokwadi hanomana kana vari ava vekuuya kuno kune maCOS ava varume vava vakatowana zvidzoi zvavo. Vamwe varume vakatona zvidzoi. Kune vakadzi vasiri kugona kusumudza musoro kumaCOS uko. Murume uyu akatokwira hunhu nehunhu hwekubva kuAfrica. Hunhu ihoho hwapinda muno huri kukontinya muno mai mwana. Irai ndinyarara. Endera mberi kore. Hanzi mukafa imba inosara iri mumba memukadzi uyu mwana munomusirei kureva mukomana mukuru wandakarera. Asi ndokwazvatosvika zvekuti ava vakunzwanzi vari kufarini vagosira uyu imba. Ndakaudza vasikana yavo ndikati zvamuri kufurirwa zvinoparadza imimi. Itinochipedza form 4 kamatoreswa mapassport moita nesing kana mared cross ari kuita vanhu. Urikuona pane problem. Urikuona pane problem yako ka iwewe. You still want to play a role of a mother to these kids. Asi mashoko esa kupiwa kumaona. Urikuona iwewe neone problem. And after all this zvari kuudzwa izvi zvikuitika you still want to play a role of a mother. Paul kuzoti vari kunetsa vana vari kupisa vanotombokusira kuti ma status. Who do you think vano choose? Iwe wakana vatarisa between hama dzekwamai vavo newe vano choose ani? Let's be honest here. Ndatoita give up ndatogeza maoko ndakavabloka handishataure navo zvekuti ndakatoti ndikatowana time pane ndisiri kubasa ndikauya kuZimbabwe ndine time ndoda kutonoapply for protection order because ndakazenge ndakureceivawo
threats. Yes. But patime yacho ndo zvandaingofunga kuti vanaka saka kana vakadzi vapedza chikoro vakaitawo mared cross vakaita nesting voitawo zveupenyu hwavo ndo zvandaifunga. But ndakatozoona kuti no, my life is in danger. The more yandinorasevedza padhuze nenyika, the more yandichisa life yangu pangozi. Saka izvezvizi uyuwo mukomana wacho wandakarera uyu anga ari kugara ikoko kwanasekuru kwacho, akadzingwa izvezvi, akanga azoenda kumba kwangu manje, adzoka kumba adzingwa uko, adzoka kumba haana undiudza, ndotongonzwa nemarodza kuti ari pano. Saka ndakabva ndataura kuti no, ngaabve pamba, iye zvinezvi handichatokwanisi. Saka akabva izvezvi havene kwaari kunzi kwaari kugara neshamwari yake. Kuwirirana nematauriro acho anga achiita nababa wake, iye akanga awana basa kwaanga ari kushanda kumunhu mutapa. Saka nemagariro anga akaita ikoko kwasekuru kwacho, akabva achishanda kumunhu mutapa kwaaishanda ihotera. Saka anga achiita zvekuti anenge achiwana pekugara ipapo, but ndofunga zvisingazikanwe nemabhosi. Saka panoti chakazoitika tikunatsoziva zvakaitika kuti kunge basa rakapera here ipapo pacho ndobhanzi ake, but kuti afunge kuchidzokera kunaana amai vake kwacho waakamboenda kunonyepa uku, akati azviite. Adzina baba wacho akati zvingatova nani ndibe ndiende kujeri pane kuti ndidzokere kunogara kwanasekuru. Ndopaakati achibva ikoko kumunhu mutapa kwakuenda kumba kwangu, hana anombotaura kuti mama ndaakudzoka kana chi, kwakungoenda kumba. Ndozonzwa nevanhu vari kumba kuti aiwa uyu mwana wenyu ari pano, because even vanhu vemuraini vaisaziva kuti asi mwana wangu ndokuzozviziva kwavakaita pakaitika nyaya idzi. Saka ndakabva ndati no, handikwanisi, because handisi kunyatsoziva kuti zveshuwa ari desperate here namwana kana kuti ane zvaatoma kuzoita. Stop playing. Stop to continue playing your mother's role in these kids. They are not your kids, period. Kola. Whether vazotambura right now vana ava vakura. Hapana mwana ari kunzi ane 14 kana 13 apa. Ukuthi tinowira mwana mwana mudiki. Vana ava vakura right now vese. Antika stop. Whether vari kupata nenzara. Whether vakuti baba vacho nanga vaite plan. The father must make a plan. Wakatry kuita you are a good person Kola. You tried so much. You kaendesa mwana kuchikora una kutasa zvakawanda ukadini, but nhasi ndo zvavari kukuita. Stop. Whether vaita say stop getting involved munyaya dzevana ava Kola. Izvozvi denda ndirini iwewe to block from the one wakaendesa kuchikora mukomana uyu. Block. They say you don't want any problems. Your peace of mind matters Kola. State of mind yakakosha. Block them. Let them go and talk to their father. Simple. The father avari kuvata hope dzeumambo dzinouya mutraki. Iwo chita stress yekutukwa nehama dzamai vacho. Handiti iwowo uri mutorwa ngavainde kuhama dzamai vavo vanogara. Zamu guru ndere kwamai. Ngavainde kwamai vanogara kwamai vavo. Siyana nekukwana nekuda kusvita mai, kuda kusvita champion superhero pavana ava. Yes. Even kubva grade 3 kusvika apedze form 6 pane time dzekuti baba vacho vaisamboshandawo seizvozvi hatavasi kushanda. Anongobvira akadzikwa muchikoro, I would pay school fees nemari yangu irini kuti mwana watinaye. Zvanga zvakanaka panga pasati paitawo mashoko nemashura esai. Handiona. But now you have seen their true colors. Antika zvawakaita wakaitira mwana, zvawakaita wakaitira Mwari. Antika the same child akazenga kukunyepera. Antika uchiburitsa achikudlira mara chidini. Antika saka vana ava they are not even grateful na ivo vacho. Anti cut communication, cut ties Kola. Hauna mwana iwewe, hauna mwana, enjoy your money Kola. Eat your money ukafunga nasi ndokuenda kudibonea spisa. Tora short left wakanaka kudibonea. Ukafunga nasi ndoda kuorder baba vasiko vari kuzitraki. You worked so hard kuendesa mwana uyu kuchikoro nasi wari kutukigwa. Antika order take away uchidla urumba mako. Imari yako, enjoy your money Kola. Now that you know what is awaiting of you. Antika chawatenga chese in your name Kola. Chawatenga chese in your name. Photocopy the receipts. Mamwe kuhama dzako, mamwe uchisara nawo. Mamwe kuhama dzako, mamwe uchisara nawo. Because vanhu ava baggage iyi yakamirira kuti anything chete vari kuyachiti ndezvababa vedu, kumba kwababa vedu. Honest truth. Tisiri ndakashanda kashoma kuti munowana munhu asina chinhu seizvozvo mozove sezvatiri. Kubva tiri kuZimbabwe ndaiti patinenge ndisiri kubasa
ndaienda kunonzi kushamba kwana magoboko ndichinotengesa, ndaienda kunonzi kuZimplets Mine kusisimeli ndichinotengesa, kuzosvika kuti baba vakwanise kutora license class 2. Ndaisagara pasi, ndaishanda semuranda. Even though ndandiri mudiki sisinai, I was only 22 pandakaroorwa inini. But ndaisambona kuita zvekushamisira kana kuita sei, ndaitoita zvekusunga chidhuku chenda kumapurazi uchinotengesa zvinhu zviita sei, uchitira kuti zvinhu zvifambe. Kunoko handizorore, ndinoshanda sebenzi, pamwe ndoshanda nenaiti chairo chairo. Zvino uchadonha nekushanda sebenzi usingazorori koko uchangodonha pasi wobva wati dhizi nekushanda ikoko. Give yourself time to rest. Uri kupi kwacho ku South Africa? Durban, Joburg, Cape Town. Ndiri kuJoburg, panonzi paEye of Africa, paEastern Cape. No problem. Kola izvo zvinojoina vamwe vari kuenda kuDurban umbonofugwa nemhepo. Inombojoina vamwe vakadzi vari kuenda kuDurban utombonofurwa nemhepo. Kuti ushanda continuously, you are straining yourself. Andika, you just training yourself. Apana learn to put yourself, guys. Learn to put yourselves first, guys. Chimbodzidzaiwo kuzvisa kumberi vakomana. Imbodyayiwo mari yenyu vakomana. Idyaiwo mari dzenyu vakomana. Naimi munogwadziwa here ku South Africa ko? Unogwadziwa here kumbobisa 300-400 chikafu chakachipa. Umbodedza ndikikiri Pedros iwe imbokupa Nandosi. Umboenda ku Spare. Uri wega iwe umbonogara muSpare uchibaya fokwe knife uri one. Munogwadziwa here nemari dzenyu idzi? Because dzinodliwa nevarume. Tara chokwadi mari dzenyu dzinodliwa nevarume venyu. Ndo chokwadi. Asi sineni ndozvandakutoita, ndakazvibvunza bozvandakagara pasi ndikazvibvunza kuti patindirimbofirei handina kumboita hapana inini. Yes. Ungade uchichena sani iko zvino imba yako wakavakawa nayo, ungade uchichena sani kola. Kuchichena muze hairstyle nokuti uri kushanda kutsara tunoshanda 24/7. Antiona. Learn to put yourself first. Be selfish. Thank you, Chenai. Iva selfish. Chowafunga kuita ipapo. Antika ita zvawada. Murume wako is also taking advantage of you because that's one mweya wakanaka uchapindira, you intervene iwewe. Unoshandiswa kuita zvese kuna mai vake unochengeta. Iwe mai vako unochengeta here. Ngativhunze ipapo. Unochengeta mai vemurume uyu. Vako unochengeta. Ndinochengeta. Zvakafanana. Kwete ndinonyanya kwemurume bozi mai vangu zvangu inini vane imba yavo yavo. Zvina basa kuti mai vako vane mancheni yakaita sei, vanoda kudlawo mari yemwana wavo. Vakakuchengeta mai vako vanoda kudlawo mari yemwana wavo. Zvina basa ukuchengeta mai vemwe murume. Murume uyu ngaachengete mai yake. Ngaachengete mai yake, iwe uchengete mai yako. Hazvina basa izvo twadzi mai vangu vane imba yavo vane vane imba yavo sonda mari yako iwe. Mai vako vane kodzero kudanawo chicken ini kuZimbabwe vagere kumba kwako kuti dzako here order dziya. Order chicken ini mbo delivery vane kodzero kudya fish every day. Mai vako vane kodzero kudya chavanoda kudya musi every day. Andiona usaka iwe wakangoenda kunochengeta, wakaenda kunochengeta murume uyu aende mamwe varume vane laki vakomana. Haya naiwe ndiyo wakarogwana dzodzi yangu tigere. Ruoko rwangu ndine mhoni mumaoko umu. Ndinoshanda zvekuti pandoshanda pacho ndichigara ipapo kazhinji na 3 ndapedza basa. But kunogona kuita mwanorukwa anogona kuuya kuzonditora. Ini mai vangu chero kagara pai muSt John guys. Kudlai mwana wavo vangarengi. Chero unogara vachigara pai mumanchoni akaita sase mwana wavo areki kuitla. Saka ndindo munozati murume asi mwana mai vako here koni. Murume asi mwana mai vako kola ukugara ukazviziva izvozvo. Anofuma mangwana akakupandukira. Uchifunga kuti ndiri kunatsa ndiri kugona kwese ndiri kudai. Anokuhurira agokupandukira. Handiona usingarive agokuvigira umwe mukadzi ane manga akasvika kumagaro. Agotara kuti iwe ndiye wandoda uyu. Iwe wapedza kuchengeta mai yake. Vako vari kutuputa mwe musashonyera kana kukumbira kuti nhasi handina ye muriwo. Handiona uchidza kuvapa uri kuita zvese kumba ugobuda ugosiswa kana kune vabvunza apa kana chinoita chokwadi kune vakadzi vakavaka vakabuda vasina kana chinu kwakabva. Hamurevi nemasi iko kuzoti kutsvaga kwatakaita stendi kuti ndizoti no ndikuisa zita rangu nekuti mari ndeyangu nezvese zvandaivaka ndaitiwo zvinenge zvatengwa neyake ndoisa risiti muzita rake zvemari yangu ndaisa zita rangu. Nyaya yekuti ndakatovhurwa maziso nezvo zvekuhurirwa izvozvi ndikaona kuti no apa ndinogona
kana kushandira pasina. Saka kutozoita zvinhu ndakuza mutita rangu kutongwadzwa nebehaviour yake yaakaita iyi. But munoziva kuti hazvisi nyore, ndikuchiri kutoedza kuti ndishande nesimba kuti ndikangano nezvemwana uyu wandakarera. But kukudzai chokwadi sisimeli hazvisi nyore. It's not easy because wakamuchengeta. Yes. Chinokuti right now haana pekugara ari kungoenda. Saka wafunga kudi kola murume ane 25 years as you said. Murume mukuru uyu. Saka wafunga kudi kumutora kuti audza achaka kurepa mutore. Mutore beki. Akumutora handisi kumutora. Saka wafunga kudi. Ndikuona kuti upenyu hwako huri pangozi. Saka wafunga kudi. Tatosiyana navo apa. But kungotova dzimwe nguva unongorwadziwawo. Zvinorwadza zvichapfuura kola. Zvinorwadza zvichadarika. Zvinorwadza zvichadarika kola. Rikazvirwadza zvichadarika. Murume mukuru ave ne25. Wamwe zera rake vane dzimba vari kustruggle vachitoita hustling kuti vachengete mhuri dzavo. Iwe uchiri kurwadza utanzi wakamuchengeta zviziva bondi ranga ravapo. But zvaizvozvi chimbosiya kola. Uchirwadziwa kudaro kana wanyanya zvanyanya kurwadziwa chema uri paline rechicken ini KFC ukafunga kuti ana chadla chinda unomudlira iwe uri paline reKFC utenga zvimazingi wing zviya uchidla uri paline ipapo mudlire iwe simple. Zvevana hatsendi kuzviva futi chizvitara usena nazvo murume wako azvitoshamisa mwoyo yama dzake dzine chikumbira mari uchizitumira vari vatumirwe nemurume wako kunzi tumira ndiye kuna medhem kumbira kuna medhem vanokupai akationa zvauri akationa zvauri murume wako siyana nachisena nazvo zvevana ava even murume wako must take care of his baggage simple. Ndichiri kuti avavawo asikana ndakatokangana uyu pane pazinombouya but ndichiri kutoedza kutokanganwa kuti ndikangane nezvavo. I'm happily childless. Ndinozvishandira ndakavaka imba yangu nditori right ndakadaro. Simple. Concentrate on decorating your house right now. Decorate your house and do something. Itachi inda kunda mwakadzi ukotojoina ujoine pana mwakadzi uinde umbonofuga nemepo uri kumafuraziwa chitadza murume wako kuti ndakachinja. You are living in the 2000s house kugara kuma 80s even isuma 70s cha atimbodi kuti gwa zvinhu zvaimba sezvo atimboiti pane pamwe pokuti with point yekuti wakatosvika pakuti woina wega kuti no man no apa chigame chikutambika ndisi kuchiona apa unosvinura woga. Are you driving Kona? Sorry? Uno driver? Ndine license but baba ndakaitora number driver saka tatokangana zvangu. Saka una kana mota? License ndina. Adina. Alright. Alright. This one is a simple question. Wakaguma kuzvendisa kuspare kuoutini kungonogara uchidla mari yako so uchibhadhara uchisave wana waiter kana na waitress wakaguma rini? Aiwa izvozvotinoita sisimeli. Izvozvotinoita ndakapedzera kuenda kupera kwaJanuary pandakatambira January ndakatombonozvispoila. Okay, she spoil. Look good for yourself. Be selfish. Think about you, my sister. Because this man will never think about you. This man will never put you first away. First. He is going to put himself first. He's going to put his kids first. Ndochokwadi iye nembana vake ava vari tai vanitori nebondi vanitori neumbilical cord yakavabata handiwana iwewe ipapapa hauna kutaiwa neumbilical cord kuvanhu ava so anytime inogona kukatwa ukarova pasi ukaenda asi chero iye zvikadini anosara ari attached navo nokuti vana vake isipemu rake so no matter what chero kadini anenge achingori attached chete anenge kubatana navo chete hazviti kuti asiyane navo. Ini ndaisatobonawo kuti asiyane navo but zvinoitwa nehama dzamai vacho ndo zvakonzeresa dambudziko. Kuda kwako kana kusada is none of your business. Isiyana nazvo ndo shoko ratongokudza isusu zvokuti wanga usingadi kana kuti wanga uchida hazvo iye haisi yako hausi mutoro wako kutakura. Siyana nenyaya idzi chete simple. Siyana nenyaya dzevana vevanhu idzi chete kazhinji kacho unorumwa uchizama kubatsira unopesera wave munhu akaipa iwewe seipapapa. Nyaya dzevana vevanhu dzinonetsa vana vemurume wako ngadhini nemasishinza china zvinonetsa inokudzokera back nometa kana kuti mwoyo wakaita sei handiona kuti udzwa mesho kunzi zvara vako zvinonetsa siyana nazvo
Leave everything. Ingorarama life yako. Put yourself first. Be selfish. Zvinonetsa. Unongwana kuri good person une moyo wakanaka but unokanganiswa. Siyana nazvo. Zvinotobatsira zvekuve selfish zvandakatozodzidza muupenyu. Tore. Anova mbudi. Ndakambera kokoni. Hazvinaindiko. Zvekuve selfish izvozvo zvinotobatsira unoitira mwoyo wakanaka. Ndo vanhu vanenge vachitozoda kutokuparadza ivavo. Vanhu vangatopindwa nepfungwa yekuti inini nemutambura mwandakaita ndivaka imba yako ndofanira kubva pamba. Vanoti ndiye murume. Iyo zvekuti wakashanda nesimba ndiwe wakato havana nazvo vanongoti ai ndiye murume ndiwe. Ipapa vana vane varikutofidwa. Mukomana ari kutoudzwa kunzi dhedhe wako vane imba. Pane imba yababa wako ko imba yako. Handizoti mhaka yekuchitambura inofanira kugara mumba yako. Mukomana ndikuudzwa. Vasikana ndoudzwa kunzi kana zvanetsa dhedhe wenyu imba munoenda kugara mumba kwababa wenyu. Ndo vari kutonongirwa nezveimba yako so. Izvozvi iwe usingasiyi. Izvozvi vakutozwa kunzi kune imba unotozoona kubva pane zvaitaurwa nevana unotozoona kuti ndo zvavari kuudzwa ende chinhu chavari kunyanya kuda ndizvozvo zveimba izvozvo bo zvinhu zvavasina kumbobvera vaimajina kuti kati boy uyu angazoita imba akazoita upenyu huri nani. Murume wacho wakabva naye kure unomudawo stereka achiita mashenanigans ese anogona here pamubhedha murume wako iwe? Anogonesa. Anogonesa. Saka izvozvo ndozvinoita kuti uspoile hama dzake izvozvo because unenge uchishandurudzwa. Kazi iye hatati ndidi kumunyepera ndidi kumurevera nemari. Paanenge achishandawo asi munhu yauya wekuti auye nemari kumba. Tikadaro nedichimunyepera. Kubva pekuti angazvechihure zviripo vanosangana nezvinhu zvakawanda murodi chichi. But kubvawo achitanga kuti ari kushanda kuti nditi munhu wekuti anoti akaura uzive kuti mari yaenda kupi dei ndichimunyepera sisinei. Anounza mari. Takanga tichironga zvinhu zvedu pamwe chete ndo zvakatokwanisa kuti tisvike pakuti tibudirire kuita zvinhu zvatakaita zvese. Handingamushori zvangu. Zvakaoma. Zvakaoma. Saka kana zvakadaro no problem. Iko zvino baba ngavachiita take over nyaya yemhuri yavo imhuri yavo. Handitika ngavachiita take over imhuri yavo iwe concentrate on doing zvimwe zvinhu. Uchiita haiwa utaona haidi kuti zvese zvakuita munhu wako ari kugona basa uri kufira waungaisi chingoinda ka just like that tinotogwa nemwe munhu ipo pachigoniwa basa kudaro hazviiti utongofira apo pazvinhu zvako ipapo asi responsibility dzake ngaachiita hake haane newe zvevana vake ndezvake ngaite zvake. Aiwa ndizvozvo ndozvandakutoita izvozvo sisinei. Bloka vese for your mental health iwewe bloka vese. Wachwa vese vekumukadzi ava vese avadzisi hama dzako ngavatukane nemurume uyu ndiye mukosha wavo. Bloka zvese nevana vacho block zvese bloka. Alright dear iripo I hope uchabatsika usaudzoka pano uchichema isitakuudza tanyatso kutokuudza. Tanyatso kutokuudza chokwadi. Ende hapana kumboti kudika kuti tanyatso kuudza chokwadi uri matauriro awaitotadza kuti uri hard worker unoshandira. Handika uri kuda murume wako anogona chaizvo kuti anyatso kushandira chidini no problem murume wako makabva kure. Handika but panyaya idzi don't get involved. Ismail aiwa ndinoshanda chero mukaona maoko angu izvezvi ndikakutorai picture ndikakuratidzai maoko angu ane mhoni dzekuratidza kuti anogara akabata mvura anogara akabata aini handizorore ndinoshanda ende handisati ndambosvika pekuti ndinosvika pekuti ndonzi ndaperewa ndipewo mari handikweretesewo mari because handizorore ndinogara ndiri right handizosviki pekupererwa. Okay aiwa wish you all the best Kola. Wish you all the best. I hope you are feeling better now. Yeah, ndirikunzwa zviri nani. Ndachingonzwa hasha mazata uzive zvekuti unonzwa hasha kuzarira kuti nezvese zvandakaita zvakanaka vanhu havazvioni. Apa vanhu vari kutondituka vachiita sei nei vari kutadza kuappreciatewo zvakanaka zvaunoedza kuita. Izvozvo zvekuti vanhu vanongove nebhilifu yekuti imba ndeyemurume ende vanhu vanongove nebhilifu yekuti munhu kana ari step mother akangoshata all the time.
Yet sometimes vana vacho vanotoshata kutotadza kuchengeteka. Sometimes isusu hama dzevana vakafirwa tinoshata totadzisa vana kuchengetwa zvakanaka. Okay. Okay. No. All right. Thank you very much, my dear. Okay. Bye. Bye-bye. Right. Adurura ake angachida kudurura adurura ake saka semunhu adurura kudai so I hope she's feeling better now. Ukauya ako nenyaya yako tinokudza chokwadi antikatechisa kubatsira because urumwe wedu angachida munhu anomuteerera obva amudza chokwadi zvachiri. I hope she's going to put herself first now, and she's not the only one. I know makawanda vakadzi vamwachona makatowanda guys vatori mu comment section. You are going through the same. Makawanda mumwe wenyu mahawana kushandira dzimba dzevarume idzi, mahawana kushandira kuvarume uku zvokutodaro, asi kumba uku kwenyu uku vana mai vari kuchema. Topic for another day. Mangwana, please chimbosiyai mumboita zvokumba kwenyu. Varume ava vana mugoni, varume vana mutesi. So ndizvo ndichavengwa nevarume nekuti kutaura zvinhu zvipati chokwadi. Handimaona varume ava vana mugoni avatendi. Unoita zvese unenge uchikuZimbabwe kune mentality yakadhakwa kuti inini sababa chero ukatenga chinhu uriyo kunonzi isa mustarangu ndini baba munokanga mozati mangwana anogona kufuma kakurambaka mugona kufuma makarambana mangwana che mugona kufuma makatorambana munhu atokudza kuti tove nemumwe because vanogara vane magirlfriends ava paside atozvona. So obva watonzi zvese everything isa mustarangu uchisa maindi nenyaya yerudo nenyaya yekugona kushandugoko muchisa zvese mufamba makadzingwa mangwana munobuda musina kana chinhu makarembedza maoko muchingorembedza magaro chete musina kana chinhu muchibuda pamba pati maisafa maoko kuputika nemhuni zvotagona kuona. Handimaona muchisafa varume vane utsinye hwavanoitira vakadzi utsinye hwauya. It's a high time right now kuti vakadzi mumbozvifungirawo. Handichika mumbozvifungirawo. Inini gore rina 25 ndoda kukudza ichokwadi kana chaiko nedzimba dzamuri kutovaka chaiko ndoda kukudza ichokwadi zvokunzi kwa stara baba rinde pamusoro stara ramai ngarinde pamusoro iko zvino ramai kumusoro baba pazasi because taona masessions ndawana kudhila nemasessions evanhu kuseruko. Handimaona baba vari kunosvika pakuno mukadzi umwe ari kunogara muimba yakavakwa nomumwe mukadzi. Umukadzi ari kuZimbabwe vanenge vane zvivakadzi zvokuZimbabwe zvokunogara mukati menhingikiri memba yemumwe mukadzi kuchinzi ndiye wandakuda asi imba makavaka nokuti haunozasarako anotokudza kuti ndanodhirisa hafu utore hafu. Inonodhirisa hafu utore hafu. Imba wakavakira kumusha kwavo wodhirisa hafu sei? Anotokudza kuti ndanodhirisa. Ungakwira nebhasi unodhirisa vanenge vakakumirira hama dzake because iri mustendema right these days. Kana mafunga kuvaka asi kana ngeduze chokwadi kana mada kuvaka chiri kumamisha tsvakai kumusha kwenyu indai kure kwenyu megako kuti munoshanyira muchikwira mabhazi. Kana muchigara kwachihota uko tsvagai stand kana kwamurewa ndizvo kuda pamwe nzvimbo 1 amene tongoti kwamurewa uko tsvagai stand yenyu kana kwachirumanzuko tsvagai stand yenyu kana kumazive kukaroyuko tsvagai stand yenyu kumazowe uko munovakira ikoko mushanyirane nehama dzenyu. Ukangovaka muyadhi zvokunzi kwai wadamburigwa ndikiri wadamburigwa stand mumusha nanavatezvara kwai chivakai pasaidi pavapa ndati mai mwana munochohwa mugochohwa muchisiya iri muyadhi vamwene nokuti hauna zvaungaita ungaisumudze. Ende varume vari kubenefita, they are benefiting. Varume vari kubenefita zvokutodaro nevakadzi. Mukadzi ari kubuda achiudzwa kunzi hure, ari kubuda akatakura maoko, ari kubuda asina kana anopuwa plate inoita mari plate ndoyo anonzi tora plate ubude nayo mai mwana iye achisara nemudhuri wasina kushandira yake mari akanga achidya osara nemudhuri wasina kushandira imi makaputika moni mai mwana misana yakakonyanga nekuklina dzimba dzevarungu idzi osara achigara nemwe mukadzi wake ipapo iwe wakutanga kunoda kuita 1 kunoita inonzi she stay in 1 kunotanga kuita stay in kuti 1 but wanga watoti ndafamba nebhora mberi murume haasi mwana wamai vako. Mwana wamai vako wacho munogona kukona na 1 mwana wamai vako munogona pedza 3 years musingataudzani 4 years musingataudzani. Kana mafunga kuvaka inovaka kure go and build kure uko kokuti munoshanyirana. Kana asingadi ndikoko tenga stand yako wega iyoyo kana utenga uise hama yako igare pa stand iyoyo kuita chikachaya 1 day unokokanda because zvemazuva ano ndizvokutogara wakugadzira chogona ngochaya chokwadi chogona ngochaya 1 pane disadvantage yekuti kuchaya chekuti munogona kusarambana handika but tichinotaura reality of life chinonzi kufa chiriko. Anozikama anotanga azikama akatanga ari iye kufa unochiona iwe unochiona akatanga kufa murume toti mangamuchidana zvakanaka chaizvo
handika maita maproperties enyu akatanga kufa murume ndati vaya vaifunga kuti iskimi dzangu tinowirana nati teva namwene ndo paunoona saidi ravo vakuchiti zvemwana wedu vanokupandukira kunge vasingakuzivi pano pawaivaka nokuti haunasira kuriponga usingaoneri kumberi kuti death inogona kungouya yauya wakati varaita accident go apa agonya unopinda bhizi vemwana unodzinga usina kana chinhu udzinga usina kana chinhu kuti kwaba uchienda usina kana chawakasimudza hama dzevarume kune dzimwe hama dzandogara nyudzati hatina kukama nadzo kwenyu kwaunozvogwa ungati dziriko wani kukuzoti kwaunenge watongoendawo zvako nekubatadzwa nemereji makatoteramira isu hatichatozivi patiri hanzi sisimeli mune moyo murefu makatoteramira isu hatichatozivi patiri atimaona saka anyway munozozokorodza life mubata futi zvenyaya kana marasika yakazembe mudzokorodza andika so guys ndakuinda tobatana mangwana conclusion is tangomudza kuti put yourself first sena block them all and live your life ndo zvachaita akazochinjawo yaya yake isu sivana semasisters ake tamuudza chokwadi handitika so nyaya iyi aitaura aitaura nyaya iyi live yakunopera dei atanga kutaura nyaya live ichitanga ndavhurira malive ndavhurira apa button kuti vanhu fonaika idzi vakadzi ndo vanhu vakaremegwa manje manga muchiwa zvakawanda apa mirai tigodzoka mangwana anonoka kutaura nyaya yake dei atanga kungopinda nenyaya ika indoti tichine time kuti kwasvika dada kudikira vamukwa kuti avatodla nguva baba vatopinda ubva kubasa dei kuchinza atatanga tatichine nguva paya tavhura kuti right for manga muchiwa vakadzi ndimi makatakura kurema kuseri munobva handi muzari mugara mukuseri kwangu makatakura kurema imi ndi makatakura zvinhu zveAfrica yose imi because manetsekana ndotomboshaya pamupocho ndomboshaya saka biya yangu ndowabatsira sei vakumana utomboshaya saka ndowabatsira sei because makatakura kurema ndochokwadi anyway ngatibatane mangwana ngatisangane mangwana mangwana ndotikurumidze kuya sezvo nhasi ndatoita tara cleaninga ndikatowacha bedini yangu ndikwasarirwa kusa rimwe wani juvetiri apo here ndorikanda futizve saka nhasi notara mangwana handina chekuti ndongofuma zvangu ndomuka ndotogesa ndotouya pano aiwa tinotenda baba wakuda kudya anditika mhuri ngatibikirei mhuri anditi asi mangwana ndinenge ndiripo tokurumidza kuuya pano handina kuenda kunotonhora handibudi mumba ndatoitipedza tsara yangu saka mangwana ndopandati chete venyika vanongoti mainini handei pane nyaya inini manje handidaro tinoteerera bcause ndanga kudurura vanhu vakaremegwa ufunge dei uchimbo one day dei ndaimbo anoda kumentowa neni kuseri kupanoita nyaya yega kana munhu ari comfortable ndikuende umbonyatso kuona undiudza kuti mental health yako inogara iripo here pane munhu akazonifonera akati simeli mumwe mukadzi vamwe sisi vangu vako ndimadha anyway vakandifonera vakati mwanangu ndati ndidangocheka kuti uri sei ndikati mama but makandisendera message chaitaura last week chikanzi ndakazvifunga nzi baba wako vakati mwana uyu watinogara tichiremedza achipiwa nyaya dzakadai nevanhu iye pane imimi kudhayari kwamunogara muri kwainoti vakutoteererawo vanenge vari padiaries pane munhu here anombomuchekawo mental health yake pane munhu anombomuchekawo here kwai saka ndakabva ndabatikana ndikati pandava kutaura chokwadi kwanzi kungobvunza kuti uri right here nokuti nyaya dzaanenge achitaura achisangana nadzo dzimwe dzevanouya vachikuya mumalive dzimwe havauyi kumalive vanongoti nekuseri iye wacho panewo here anombomuti uri sei how are you what if pamwe achitouya because zviri maari achitogara nevanhu achitaura nevanhu achibatsira nokuenda kuseri but iye ane zvake zvakamuremera aripo here anombonomubvunza kuti are you okay vakafona shu mamuzi vangu muri vomukomense kuchienda kuona vakafona vakati uri right here mwanangu just ndikati zvikanzi ndakabatikana ndichitsugwa nadhidhi vako I just want to check if you're okay. If you feel like you want to talk, you've got anything chikukushungudza chikukunetsa, I am there, my door is open. Ndogona kusazogona kukubatsira hangu zviso zvaunoita vamwe asi nzeve ndinokupa. Ndikati wow.
at least zvokuti chokwadi pamwe pachona unenge utori nestress yako but munhu akauya haugoni kumiginowa because zvito haugoni pane umwe tinochitoti handasi ndodamborega kudaira mafoni ndimbodai hazviiti dzinenge dzichingoringa nopesera ungodaira simeni muri free ndinoda kutaurawo nemi simeni tikaremerwa nditozizvo mukasadaira foni munondiblackmail aka mukasadaira foni yangu izvo so simeni munogona kungoziva kuti ndafa ndogona kutongozviuraya ndobva totomhanya kufona iwe hanimaona kuri right here dia hanimaona munhu akaremegwa simeni 1:00 am murume wangu vavari pavabvunze vakasvika pakuti you know what daira mafoni aya ndaimbofunga kuti hai tete emi murise ndaimbofunga kuti vanhu vanobhona zvinei but ndakatoona kuti it's something that is in you daira zvako mafoni because ndozoidaira foni ka usiku hakuna vanhu vakanda vari kufona inonzwika zvandiri kutaura nemunhu vari kuzvinzwa munhu ari kubonongoravira munhu ari kuchema munhu akatoremerwa todzakada kutaura vakapesera ngoti ero dairai tongodairai zvino tongoiga kudaira kana tiri kubasa chete tongozwa kuti isa audio I'll come back to you. Love you too, Amy. Andimona. Thank you Natasha ne understands, thank you. Andimona. But chokwadi chiripo nchekuti vanhu vakawanda vakaremerwa. Ndatimira ndidzoke mangwana. Mangwana chi Thursday. Mangwana mira ndidzoke mangwana Thursday panapa tivhure. Ndoda kudza ichinhu wani ma diaries. Antika mukanyara hamugwasi. Hana mukona. Ukanyara haugwasi. Gone are the days ekuti unotanzi ndinonyara vanhu ndochikahama ndogara ndichudza mwana yakuseri kuti ari kutsvaga ribatsiro twanzi ndisimelita plan kana makuposta ndipostei asi mubvise zita rangu nokuti hama dzangu ndobva ndakuudza kuti hama dzako ngadzishinda dzinokubatsira panyaya yaruda kubatsirwa because kana uchitombodzinyara kuna kuti dzine help yadziri kukupa ina chete kwandisi kubatsira vamwe venyu ndogara ndichikuzaida randiti because kana ndafunga kuti ndinoda kuenda nyaya yangu ini ndinouya chingoitai moyo roverai moyo kudombo sewebenzi indouya wanchingo kudzati guys kuri mbongo uri kutopisa izvo kune zvakaitika ndoye nchikudzai mo vanhu voseka votoita content but ndinenge ndatorerukirwa inini ndoda kuti mutore from me take it from me ndoye nchikudzai I come here and I tell you kuti guys hey, kune girlfriend mufunge basa zvokuti zvinotombobira mushi zvakatooma tikutonetsana izvo zviso ndikuti wakuda kutobvarira munhu ndoye nchikudzai because kune zichi rumbe inazishiko tsumoya naiwe madzimai ndiko rume rimwe harikombe churu ya rume rimwe chete harikombe churu saka pandinotouya papa ndini ndakatoremegwa indobva ndaya zvangu ndobva ndati dhumutaka kutoseka ka but ndatorerukirwa esimonika ndoto how are you ndatorerukirwa ndobo mosara mindite hino koneni but ndatopedza inika mwoyo kangu katove clean ndatochena mwoyo wangu wachena andimona saka sometimes dzidzai let it out buritsai zviri mumwoyo musakusira makatakura kureba totoziva kuti right now tinadzo hama mufunge tinadzo hama dzekuti ndingakuudza kuti ningi hama yangu chaiyo unovhunduka iwe but dzimwe hama hatina kukama nadzo hatichagoni kuvaudza nyaya dzedu hatichagoni kuvaudza hama tinadzo hama dzekutodaro dzakawandisa but hatichakwanisi kuti tivaudze nyaya dzedu hama idzi because anoseva newe iri hama yako so iseva hako neni iwe usiri hama yangu nokuti handinei newe futseki ndezvako handiona but hama yangu ikaseva neni zvokwadi ndinobatikana handiti mazviona saka ndati ndikuprepare mangwana we are here uyai mudurure open up taurai munowana masano munobatsirika nobva pano watosimba kana uri weak tinokusimbisa pano we don't judge you tokukudza chokwadi tichikuda takadaro sema sisters tokudza tichienda platform ino takati ndeye kubatsirana nditi haisi platform yekutukana haisi platform yezvisina nebasa rese ndosaka isingaluzi momentum chero svika ita sei antimashona handiudzi hama yangu dambudziko ndoyapana ndokuti ibvu ndokudzaini moita zvenyu content 2 days zvatopfuura ndotoenda asindatoabho ndotoenderera mberi nelife yangu mangwana ndosangana zvine chimwe ndotoya nokuti ibvu ndokudzai vanoita content voita zvavo content asi chandokudza choto yakundita content naiyewo ane dzake nokuti hakuna asinaka haipaida naiwe baba yazari mukoma Edi neguva ravo chambozva kuti riripi but wherever kwavari I'm sure he is smiling varipo
ndofunga ndo mamwe maropafadzo paida iwo ayana baba vayaka ndo mamwe maropafadzo akangoita kuti tipinde muno muna naUK is just like that. Ufunge muchinza mpindika mudai just like that takangopinda vakada kudii vakazama kudii vakada kudii vanongokurwira vanhu vasingazivika vari kwavari kungoti akachita zvakanaka munhu uyu vanongorwira hondo dzinongoya dzidarika zvaunongoita zviya zvinosimuka vamwe vakakweshena pakatogwa zvokwanda vakapinda sei vakapinda nemahava CEO vakazodai loti chakangotarisa zvedu kudai chikutarisa chaunoita unozvitira kada chakanaka wazviita kada chakaipa wazvitira ukadzvara chaunodzvara ndicho chaunokohwa. Ini pandakapinda muno pakaita speculation makaiona guys speculation chaiyo yekuti asitaiseka because hakuna munhu aiziva chokwadi ndaiseka because vanhu aikweshana musoro omwe vakati vakauyanira KC idindira KC iri vakapinda nesotsi vamwe vakati vakapinda nevane criminal record vakapinda sei vamwe pakataugwa zvese ini ndichingosekera ndingoti koita kana report aika kana ndi criminal record ndokuchanoperera madhiri kumberi report aitione because ndinenge chiziva kuti ndichibo ndakapinda zviri fair and square clean sekungoyo wakaitawo vamwe vakataura zvakawanda unokuti zvomwe zvinhu zvinongoitika mheno vamwe vanhu takabatsira kudhara kunawo makatombotifugamirawo vakatombotinamatirao tisingavazivi kuti mwari ndakatovakangamwa vakangoti mwari mai vakandibatsira mufunge mwari ndokumbira kuti rimwe dwells day mugovaitirawo zvakanaka zvomuyawo muvape mwari vangovhura. Handsatsoka kwamaikuda tenderewo kwamaikuda hamuna mamusana pa feedback ka admin ko madi kuita live mune access live button madi ngobaya live muriko hati mungade mangobaya live tiriko taonawo kuti chikuitika funeral yema diaries mava ngobaya live vatoenda here vatoenda but my diaries ekujobek thank you very much pane mmoja akashakirwa nemurume wandakaposta uyo andimona last week ndanzwa kuti Maria contribute yaita 8000 yechema jobek chete. Thank you very much. Handigoni name Team Jobek. Handigoni name. Ndanzwa kuti mari yaita 8000 close to 87 point something close to ndugwesa round figure ye 8000 rands yechema yamapa maikupa. Thank you very much. Ende madari zanzi kubva from day 1 variko. Ndashora nawo zvangu maikuda. Ndashora nawo ngochema kuti vanonga vachina baba kanje kuti maikuda take heart. Make up for tivari bo comfort atizi make up for ndichambo vati chete ngoti njafonera ndi pa live one day mtitaure navo muchidzwa kuda comfort akatoinda paya zvakatovarana hanzi madiaries mamira body yatakurwa vaenda here timu Jozi ndinokutendai vasikana rambai makadaro kana zvichiitwa kudai so ndoona kuti zvakaendwa whether ndipo ndiripo zvakangofanana muri kungoita it's happening. So ndo zvatinoda izvi ndo zvatinoda mucommunity vanhu vabatane chimwe chete sure hanza ndisina unayo haisipo iripo wadi kundudza kuti usisina iripo wani alright memorial service mangwana 3 PM saka ini ndichauya early before 3 yekwenyu muri kuenda kumemorial service handiti yaiwa izororo saka zororo inobudisa kunoku icha cross streamer kunoku kana iri icha cross streamer kunoku handii vari kuigwa nezororo saka ichaita live zororo. Thank you Team Jobek. Gazvende mberi. We can't wait to see you muna September Team Jobek. Apa team UK iri kusimuka sei? Team UK iri kusimuka sei? Iri kutoda kuya koko. Ngobani ndamangwana saka zororo ichaita live. Ungade wandiudza chini. Hauna wandiudza. Team UK iri kuda kuuya kuzosangana newe kuzokona iwo sei saka Team Jobek takatotemba Team Durban Team Cape Town takatotemba imimi because aiwa Team UK iri kubuya ende Team UK haisi kumira iri kuto matozvoona kama payments ari kupinda Team UK ikati takaenda ku Durban ku Africa takaenda ku holiday ikoko ku Africa function tetiriko saka Team Jobek, we hoping to see you ikoko zvokutodaro anditika Team Durban muripo panzvimbo timboita gochi pamwe chete nemi tichifara tichiseka anditika so guys tobatsana mangwana anditika hanzi 3 saka pakana chitana 3 body nosungana pa saka ini ndichaya kuseni saka ini ndichatoya kuseni saka ndichaya kuseni
right? Nichatoti kana kuma 11 kuma 10 dzedziri 12 dzekuAfrica nditi aiwa kana na 11 dzedziri 1 ya anditi kuti panozotanga kuti iwo na 3 sister tatodii chapedza life. Saka madzimai imi makaremerwa mangwana kwenyu inenge changotanga kuita masikati mogara magadzirira nobva ndauya ndichika and then tomboti mwinyi tichitaura ndichika guys muve neusiku hwakanaka Mwari wakuitire zvakanaka guys. Bless you guys. Mazvano ndine peace. Onai kublinga, onai kuglowa kwandiri kuita. Sandi peace of mind iyo ya guys ka ende ndoda kutendai madiaries makandibatsira. Thank you very much madiaries pakuti simeni kuma street no more. Indai kumwe uku kune guys ka all credit to you guys. Sandi peace iyo. Sandi kusara kumasure. Asi kusara kumasure koko kurundibasa zvikuti because I know andina kana interest kuda kuziva kuti what is happening kana kuti chi actually andina mufunge kana interest kuda kutoziva nditori bo hanzi kusena nanga kumabasa aiwa vanhu vanenge vasiri kuva Africa vanenge varipo onolini vanhu mafawewe ekubasa ndiwa munenge mushandisa here munozoona haisi nyaya vanenge varipo vanhu uchaona kuti vanenge varipo uchaona kuti vanenge varipo sani peace iyo vedwe kana interest ndozati kana ndiripo nokuzvita kumadiaries angu ndotonoseka ndiriko kunyatsonzwa kuti nditori nepeace hakusisina zvoti kwa ndozoenda kuona swetwa sebenzi woenda kuona swetwa sebenzi no ways and I'm just gonna stick to this guys. Thank you very much my diaries. I'm just gonna stick to this because it really worked. It's working guys. It really worked. When I glow ndinanga nawo zvidrama drama hariti guys. Kunendo zvinyadzisa zviyana imendirega chizvinyadzisa chita drama naimi guys sure kundirega ndizvinyadzisa chita drama iro riya naimi medu emustreamoti zvindikaona mavideo zvando wakunyara fani chinobvira guys. Alright guys, tomatana bori guys tobika ndika. Good night guys and bless you. Mangwana takaenda